mose mzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Ndakutenda nekuti Mwari vatipa zuva ranhasi rekudzoka kuzorumbidza nekunamata zita rake. Kana pane chinhu chimwe chete chatinacho chekuti Mwari vakafanirana nacho irumbidzo. Hatina sirivheri, hatina ndarama, asi Mwari vanotenda munhu anovarumbidza munguva dzose aine mwoyo wakafara. Rumbidza nekuti wapiwa zuva rimwe rekurumbidza zvekare, wapiwa mukana. Zvinoreva kuti Mwari vachine urongwa newe. Imbokanganwa nhamo dzako, imbokanganwa zvose zvinokushungurudza nezvinokunetsa. Ungofocasa only on zvinhu zvinorumbidza Mwari muzita raJesu. Amen. Ndichaverenga kuna Mapisarema 150 verse 6 inoti zvinhu zvose zvinofema ngazvirumbidze Jehovha. Rumbidzai Jehovha. Zvirevo 22 verse 4 inoti zvininipise nokutya Jehovha, kunoisa pfuma nokukudzwa uye noupenyu. Ndakuti udzokere pamberi paMwari. Ndakuti uende pamberi paMwari mangwanani ano uchiziva kuti kunyangwe neupenyu hwauinawo hauna kuhuwana nekuti wakangwara, hauna kuhuwana nekuti washanda nesimba, hauna kuhuwana nekuti uri special, wahuwana nekuti Mwari vakuwanira nyasha, nekuti Mwari vakatendeka vanotiradza rudo munguva dzose. Ndakuimbirwawo nepraise and worship yedu torumbidza kuti tidzokere pamberi paMwari tinamate mangwanani ano. Amen. Tichitenda nenyasha nerudo rwenyu rwenu. Noya kwamuri baba samasimba tichiziva kuti muri Mwari vakatendeka. Muri Mwari vanotitungamirira munguva dzose, muri Mwari vanogara vainesu. Muri Mwari vakatendeka tenzi nazvino tinouya nerumbidzo yedu kwamuri Baba. Tichitenda Jehovha samasimba nemumwe mukanazvowo masimba wokunamata, wokuratidza chipo chedu Jehovha samasimba chokurumbidza kwamuri Mweya Mutsvene. Muri Mwari vasinganyadzise, muri Mwari vakatendeka. Nazvino todzoka pamberi penyu tenzi tichiziva kubata kwenyu mukati meupenyu hwedu Baba. Ruoko rwenyu rwerudyi mukati mekurarama kwedu. Tinonanga kubata kwenyu mukati meupenyu hwedu Mweya Mutsvene. Tinonamata Baba samasimba tichingotenda bedzi. Tichitenda Baba samasimba nekubata kwamunoita mukati meupenyu hwedu. Tinoona ruoko rwenyu rwerudyi, tinoziva zita renyu Baba. Kurikidza nehama nemasawira edu. Kurikidza nekubata kwenyu mukati meupenyu hwedu Mweya Mutsvene. Tinoziva kuti muri Mwari vasinganyadzise, muri Mwari vakatendeka. Naizvozvo tinoimbira kuti zita renyu
tinoda kuti tarenyi Mwari weyamutsvene rumbidzwa namatwai samasimba namatwai Mwari weyamutsvene muri Mwari vane nyasha muri Mwari vakatendeka tinouya tose mweyamutsvene kuti tirumbidze tinamate zita renyu Mwari weyamutsvene nekuti tinoziva kuti tinotamakavimbisa shoko renyu kuti hamupe makatisiya mweyamutsvene nemakatirimbisa kuti kana tiine mitemo nesizvo tinoshuvira mukati meupenyu hwedu naizvozvo tinozviudza sezvatiri tenzi tiri vatadzi tinokanganisa asi munongoramba muchititarisa mweya mutsvene munoramba muchitarisa mwoyo yedu mabasa masimba tinopira munamato yedu kwamuri Mwari munoramba muchiticheuka tenzi munoramba muchitiropafadza munoramba muinesu Mwari wokumusoro kudenga tomambiri norukudzo kusisa renyu tenzi tonamata zita renyu Mwari mweya mutsvene namata mangwanana ano titenda mweya mutsvene nekubata kwenyu mukati meupenyu hwedu. Our next prayer point, da kuti munhu anamatire moyo wake. Namatira moyo wako kuti unge wakachena apo paunonamatira hama dzako paunonamatira upenyu wako urangarire kuti newe ukufanira kunge wakachena mukati memoyo. Mwana anoda kunamatira moyo wedu pamwe chete nehama dzedu. Kune mayouth ari mukati umu pamwe chete nevabereki vedu da kuti utsvage one mubereki kana kuti one muyouth unobatsira naye ruoko tinamate. Paunonamata da kuti urangarire Jesu akaunganirwa navanhu. Mai vake nehanzvadzi dzake dzakayazokumutsvaga akaudzwa kunzi mai vako nehanzvadzi dzako dzayazokumutsvaga varipo panze. Iye akati mai vangu ndianiko hanzvadzi dzangu ndianiko imi vakandiunganira ndimi mai vangu ndimi hanzvadzi dzangu. Saka munguva inoda kuti wakabatana nemuyouth waunenge wabatana naye kana kuti imi vana pamune makabatana navabereki venyu murangarire kuti haasingori mutoro ihama yako wakabatana namai vako kana kuti nababa vako. Batanai maoko. Tidzokere patinonamata tichinamatira mhuri dzedu. Mayouth pamunonamata namatirai vabereki venyu vakakukudzai zvakanaka nevana mai vanamatire vana venyu vagoteerera vagonzwa neavo vanoteerera muvaravire maropafadzo pamusoro peupenyu hwavo. Dzokera pamberi paMwari mangwanani ano unamate urumbidze. Dzokera pamberi paMwari urumbidze nekutenda kuti wakapiwa mhuri yauinayo vanonamata kugonamatira neavo vakazvarwa navo nevabereki vawasiyako muzita raMambo Jesu todzoka pamberi penyu mweya mutsvene tichitenda baba semasimba nevabereki vamakatipa tichitenda mweya mutsvene nanababa vamakatipa tichitenda nanamai vamakatipa Mwari tichitenda nevana vamakatipa tenzi tinotenda nekubata kwamunoita mukati meupenyu hwedu tinotenda nekubata kwamunoita mukati meupenyu hwavo kuvachengeta nehealth yavo mweya mutsvene kuchengeta vana nekuzvikoro nekumabasa Mwari inyasha dzenyu tenzi bata kwenyu Mwari mweya mutsvene hakusi kukuona kana kungwara kwedu kuita kwenyu Mwari wokumusoro kudenga tinotorarama nekuda kwenyasha dzenyu hakuna zvatinogona kutaura Mwari zvinotiseva asi munamato yanamai nanababa vedu nemunamato yevana vedu mweya mutsvene tinoiunza yose pamberi penyu tenzi tinoiunza yose mabasa masimba unoita hama dzedu dzisingagone kuuya pamberi penyu Mwari nehama dzisingashire kuuya pamberi penyu tenzi nehama dzisingade kuuya pamberi penyu tinodziunza dzose pamberi penyu Mwari mweya mutsvene tinovanamatina nemunamata yavo mangwanani ano nouyai mweya mutsvene mubate hana dzavo uyai mubate pfungwa dzavo vagone kufunga nezvenyu chete vagone kurumbidza kubva pakasi pemwoyo wavo tinamata mangwanani mweya mutsvene tisiye Mwari wandinonamata Mwari Mwari vakatendeka Mwari vane nyasha Mwari vanotungamirira Mwari vane rudo Mwari vanotichengetera mhuri dzedu Mwari vanogara vainesu tinounza mhuri dzedu pamberi penyu mweya mutsvene tinoti wasijova semasimba wavo papanze vakomborerere nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvikoradzwa pamusoro pavo zvavanonamatira nezvavanoda zvikoradzwa pamusoro pavo nekuda kwenyasha dzenyu tinoramba tichiuya pamberi penyu mweya mutsvene makatendeka tenzi makatendeka Mwari mweya mutsvene nepambiri nerukudzo kuzita renyu haleluya. The next thing rumbidza tanamatira hama dzedu hapana chinhu chakakosha kudarika kutenda kusatenda kunonzi uroyi tenda Mwari dzokera pamberi paMwari worship and thanksgiving umurumbidze mapisarema 107 inoti vongai Jehovha nokuti akanaka just because he is good for no other reason God is just good. So mapisarema 95 verse 6 inoti uyai tifugame tinamate ngatifugame pamberi paJehovha mutariri wedu nekuti ndiye Mwari wedu nekuti yakangonaka
dzokera pamberi paMwari, ungotenda chete nerudo nenyasha dzake, ungotenda chete nekubasa kwaanoita mukati muupenyu hwako. Hauna rizeni imwe hombe yaungave nayo nezvininipiso ugoziva kuti upenyu hwautori nahwo ihwohwo waupiwa nekuda kwenyasha. Hauna chimwe chinhu chaungakumbira zvakare. You already have a reason to praise and worship his name. Muzita ramambo Jesu todzoka pamberi penyu mweya mutsvene, tichitenda Baba semasimba neupenyu hwamasimba, tichitenda Mwari mweya mutsvene nezvamunotiitira mukati muupenyu, tichitenda Mwari wokumusoro kudenga nemabatiro amunoita mukati mekurarama kwedu. Nyasha dzenyu kuti tagona kumuka tikafamba kuya mumasvondo, nyasha dzenyu kuti tagona kumuka tikagona kufamba, vamwe vamuka vakatadza kufamba, vamwe havana kutomuka mweya mutsvene, bati nyasha dzenyu dzatiwana mweya mutsvene tizomukamisa mushoko renyu, kuti mutati nyasha nerudo rwenyu tichateera nekusingaperi, muchagara muyesu mweya mutsvene. Tinotenda kuti munotirwira hondo dzose dzinorwiwa, hondo dzatisingagone kuona, hondo dzamunotirwira munguva dzose. Totenda Mwari wokumusoro kudenga nekuti nyasha chete nerudo rwenyu makavimbisa zvamakavimbisa mushoko renyu, ende munomira neshoko renyu mweya mutsvene, zvamakavimbisa mushoko renyu munoita Baba. Ende tinotenda Mwari wokumusoro kudenga nekuda kwaizvozvo, topambiri norukudza kusisa renyu tenzi, tinonamata mangwanani mweya mutsvene tichingorumbidza chete nekuti muri Mwari vakatendeka, Mwari vasinganyadzise, muri Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Topambiri norukudza kusisa renyu mambo Jesu Kristu, nekuti tinoziva Mwari watinonamata kwaari, Mwari asingafa akatisiya tichirasika, Mwari asingasiye tichitorwa newakaipa, asi Mwari anorwa hondo dzatisingagone kuona, Mwari anotimirira munguva dzose. Tinongotenda mweya mutsvene nekuti munochengetera huri dzatisingagone kuona kana dzatinogona kuona. Tinoziva kuti vari pamwoyo penyu tenzi, vararama vagona kumuka mangwanani ano nokuda kwenyasha dzenyu tenzi. Hatina chatingagone kuita mukati muupenyu hwedu, patinoziva kuti munogara muinavo makavachengetedza tenzi. Tinounza zvose Jehovha samasimba zvakatiunganira, tinounza kunyange nematsauiro edu mweya mutsvene pamberi penyu, ende munogara munotora munamato edu muchiitarisa Mwari wokumusoro kudenga, munogara muchitora munamato edu muchiivheneka. Titarisei mweya mutsvene, tidzisei kutsvaka chiso chenyu tenzi, tidzisei kutsvaka umambo hwenyu, kuti patinokunamatirai tenzi tikona bata nenzira inokufadzai, kuti mweya mutsvene wenyu gouya ugotitungamirira, kuti nemaendedzo enyu agotiratidza nzira yokufamba nayo mweya mutsvene, nzira yakarurama, nzira inokufadzai, kuti simba renyu rigouya kwatiri Baba, tikogona kurwisa hondo dzakaipa, hondo dzinotirwisa munguva dzose, tikogona kumira mweya mutsvene tichiparidza zita renyu, kuti zvigonzwiko Jehovha semasimba kuti muri Mwari vakatendeka. Marudzi ose agoziva kunaka kwenyu tenzi, marudzi ose agoziva kuupenyu hwenyu wokumusoro kudenga, makatendeka tenzi, makatendeka Mwari mweya mutsvene. Piwambiri tenzi, piwambiri Mwari wokumusoro kudenga, nekuti muri mutsvene tenzi, makatendeka Mwari wokumusoro kudenga, makatendeka Mwari wokumusoro nekusingaperi. Amen. Ndinosimudza maoko, itai zvamunoda Mwari, dururai nyasha dzenyu. Tisimudze maoko tese tichibatirana pamwe chete. Mandiri. Yes Lord. Ndinosimudza maoko, church tisimudze maoko, itai zvamunoda Mwari, dururai nyasha dzenyu. Mandiri. Tosimudza maoko angu aya, itai zvamunoda Mwari, itai zvamunoda. Mandiri. Ndinosimudza maoko, ndinosimudza maoko, itai zvamunoda, zvamuno. Dururai nyasha dzenyu. Mandiri. Mama ndinosimudza maoko aya, oh, itai zvamunoda, zvamuno. Dururai nyasha Mwari, dururai nyasha, dururai nyasha, dururai nyasha. Ndosimudza maoko angu aya. Yes Lord Jesus, yes Lord Jesus, yes Lord Jesus. Zvamuno. Dururai nyasha dzenyu. Mandiri.
Hallelujah. Mzita rajesu. Amen. Amen. I'm sure zvizhinji zvanamatiro. Asi toda kusvika patinodzokera pamberi paMwari tichinamata kuburikidza nemweya usina kururama. Mweya ndinogara ndichiunamatira zuva nezuva. Mweya wekuvengwa usina chawatadza. Mweya yekupomerwa mhaka usina chawatadza. Tinoda kusvika patinonamata kuburikidza nemweya iwowo kuti Mwari ngandisava nemweya wekuvengwa. Mweya wekuvengwa unokonzera zvakawanda. Mweya wekuvengwa unotiisa pazvinhu zvakawandisa. Kushayikwa kwemabasa chaiko. I believe I'm not the one. I'm not the only person. Neniwo nditori nawo mweya iwowo wekuti kune munhu wekuti haana chaakanditadzira but unongonzwa kuti uyu handimufariri. Asi toda kusvika pamberi paMwari kuti Mwari avo vane mweya iwowo wekunzwa kuti uyu handimufariri pavachava nemweya iwowo ngavasavenga inini. Toda kusvika patinonamata kuburikidza nemweya iwowo kuti Mwari ndidzikinureiwo pamweya wekuvengwa, muwedzere nyasha pamusoro peupenyu hwangu tisvike patinonamata. Kuna Mwari wamasimba ose, Mwari makatendeka Baba, tinokutendai nenyasha nekuti muri Mwari ane rudo, muri Mwari ane ngoni Jehovha, muri Mwari asinganyadzise Baba. Tinokutendai nenyasha pamusoro peupenyu hwangu Mwari, tinokutendai nenyasha pamusoro peropa rangu Jehovha. Tinodzoka zvakare pamberi penyu Mwari ndichiramba mweya yese isina kururama pamusoro peropa rangu, mweya yekuvengwa, mweya yekupomerwa mhaka dzandisina kupara, ndinoiramba pamusoro peropa rangu nezita neropa raJesu, nezita neropa raJesu. Ndinoramba mweya yekuvengwa, mweya yekushorwa, ndinoiramba pamusoro peropa rangu Jehovha, nezita neropa raJesu. Ndinonamatira nyasha, ndinonamatira nyasha pamusoro peropa rangu pachinhu chipi nechipi chandinoita Mwari. Ndaramba mweya yekuvengwa, ndaramba mweya yekupomerwa mhaka dzandisina kupara, ndinoramba mweya yese isina kururama pamusoro peropa rangu nezita neropa raJesu Kristu, nezita neropa raJesu. Ndakutendai nekuti muri Mwari asinganyadzisi, muri Mwari ane nyasha nengoni. Nokutendai mutsvene wamasimba ose muzita raJesu. Tiri pamberi paMwari zvakare tinoda kunamata. Toda kusvika pamberi paMwari patinonamatira chechi. Kuna Acts 4 verse 12, to pray that the church will boldly share Jesus as the only hope for salvation. Tinoda kusvika patinonamatira chechi, kunamatira kereke, nyasha dzirambe dzichiwanzwa. Vanhu vaiva 5 vakanzi uyu achauya ne5, uyu achauya ne5. Nyasha dzirambe dzichiwanzwa pamusoro pekereke yavo. Chinhu chipi nechipi chingada kuitika chinodzosera basa raMwari kumashure chishayiswe simba. Saka toda kusvika patinonamatira chechi muzita raJesu. Kuna Mwari wamasimba ose, Mwari makatendeka Baba, tinokutendai nenyasha nekuti muri Mwari ane nyasha, muri Mwari ane ngoni pamusoro pekereke ino Jehovha. Tinokumikidza AFM Roadport Prayer Life Center Mwari mukati memaoko enyu Jehovha. Tinokumikidza AFM Roadport Prayer Center mukati memaoko enyu Jehovha. Toti nyasha nekubata kwenyu zvionekwe, kubata kwenyu kuonekwe pane ino nzvimbo. Takutendai Baba nemweya mizhinji yamuchaunza. Takutendai Jehovha nemasouls achatendeuka pane ino nzvimbo Baba. Takutendai nenyasha dzamucharatidza pavaranda venyu. Takutendai nenyasha dzamunoratidza, dzamakaratidza nedzamunoratidza pamusoro pekereke ino Jehovha. Nezita neropa raJesu Kristu, nezita neropa raJesu, mbiri nekukudzwa zvidzoserwe kwamuri kuburikidza nekereke yenyu Baba. Mbiri nekukudzwa zvidzoserwe kwamuri Jehovha. Tinokutendai nenyasha pamusoro pekereke Baba. Tinokutendai nekubata kwenyu mutsvene wamasimba ose, mutsvene makatendeka Jehovha. Mbiri nekukudzwa zvidzoserwe kwamuri mutsvene wamasimba ose, mutsvene makatendeka Baba, nezita neropa raJesu. Naka,
makanaka Mwari, akanaka Mwari, Jewang makan Jesu naka Mwari, makanaka Mwari, Jewang makan Zichiwoma makanaka Mwari, makan Jesu naka Jesu radebala Jesu naka Mwari, Jewa makan Zichiwoma makanaka Mwari, makan Jesu radebala Jesu makan Jesu Mwari, Jewangu Amen. Our last prayer point toda kusvika patinonamatira sevhisi yezuva ranhasi. Sezvinotaurwa nebhaibheri soko raMwari kuna Philippians 4 chapter 13. I can do all things through Christ who strengthens me. Chinotipa simba ndivo Mwari. Chichapa sevhisi yanhasi simba ndivo Jehovha. Toda kusvika patinonamata kuburikidza nesevhisi yanhasi kuti shoko parichauya nyasha ngadziwanzwe muupenyu hwangu. Shoko parichauya Mwari itai kuda kwenyu mukati meropa rangu. Tisvike patinonamata muzita nemuropa raJesu. Kuna Mwari wamasimba ose, Mwari makatendeka Baba. Tinokutendai nenyasha, tinokutendai nekubata kwenyu Jehovha. Kuburikidza nesevhisi yanhasi Baba, tinokutendai nesimba ramucharatidza musevhisi yanhasi Jehovha. Tinokutendai nenyasha dzamucharatidza Baba musevhisi yanhasi Jehovha. Kubva kupraise and worship Mwari tinokutendai nekubata kwenyu. Kubva kupraise and worship tinokutendai nenyasha Jehovha. Tinokutendai Baba nevachaparidza nyasha nekubata kwenyu zvionekwe mutsvene. Nyasha nekubata kwenyu ngazvionekwe. Shoko parichauya Baba rishandure upenyu hwaani nani ari mukati meinoimba. Shoko parichauya Jehovha rishandure upenyu hwangu mutsvene wamasimba ose, mutsvene makatendeka Baba. Takutendai Baba nekuti muri Mwari wamasimba ose, muri Mwari ane nyasha, muri Mwari ane rudo Baba. Tatenda nyasha, tatenda kubata kwenyu kuburikidza nesevhisi yanhasi muzita nemuropa raJesu Kristu. Amen. Haleluya! Vari kufara chete, haleluya! Sezvamuri kuona nhasi vintage. Tokumbira wabvizirwawo pulpit. Mayouth asara kumabhenji uyai. Nevanga vasiko nezuro ngavauye. Haleluya! Ngatimbomoresenai mangwanani ano. Welcome, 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 welcome.
Mune simba muropa ra Jesu. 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 Kana matimoni anosiva. Kana matimoni anosiva. Mune simba muropa ra Jesu. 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 Kana matimoni anosiva. Kana matimoni anosiva. Mune simba muropa ra Jesu. Mune simba muropa ra Jesu. Kana matimoni anosiva. Kana matimoni anosiva. Mune simba muropa ra Jesu. Mune simba muropa ra Jesu. Kana matimoni anosiva. Kana matimoni anosiva. Mune simba muropa ra Jesu. Mune simba muropa ra Jesu. Kana matimoni anosiva. Kana matimoni anosiva. Mune simba muropa ra Jesu. Kana matimoni anosiva. Kana matimoni anosiva. Mune simba muropa ra Jesu. Lift Jesus higher! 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 Hallelujah, hallelujah. Somebody tell your neighbor you need some space. We're about to dance for the Lord. Hallelujah. Higher life today. Higher life is mine. Higher life today. Higher life is mine. Higher life today. Higher life is mine.
Hallelujah.
Hallelujah. Atibatirane pahemu 134 hakuna zita sera Yesu. Hakuna zita sera Yesu. Kana no kudenga. Hakuna rimwe rakadaro zitaro mpone amatinoda
Oh, kukonande kwenyu Mwari.
Mwari muri zuva redu karino penya bauzu azimweya
tanga ndashikumbira umbotarisa neighbor yako umbomupa high five. Hallelujah. High five ne? Tichiripo, I'd like us to welcome the presence of the Holy Spirit in a different manner. Are you ready? We're going to jump for the Holy Spirit today. Is everyone ready? Are you ready? Yes. Are you ready? 1, 2, 3. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Vari kufamba vari kufara muimba maMwari. Hallelujah. Aiwa muna kurasika. Mauya muimba yaMwari. Musangone maheta aiwa muna kurasika. This is the place. This is yet another day that the Lord has made. And we shall rejoice and be glad in it. Hallelujah. Hallelujah. Aiwa tisatagara pasi takapiwa vafudzi vanotifudza mweya yedu. Haleluya. Inini kumba kwedu vanotiitira zvakanaka. Pastor endamai tinokudai. Chechi inokudai ndino vanotaura zvichirevesa. Inokudai muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Ayo vanga vachigara zvavo pasi. Thank you, praise and worship. Hallelujah. Hallelujah. Chingoza munhu ari pasaidi pakuti waita zvakanaka wauya kuchechi. Muze kuti you made a good decision coming to church. Hallelujah. Hallelujah. Tichiendera mberi tichikwazisana. Toda kukwazisana baba naamai. Vaona zvakakodzera kuti vatinge vachiti vari pakati pedu tichidzirwa tinavo. As we are celebrating Father's Day, we are celebrating all the fathers that are in the church, the uncles who took step to become fathers. Vana bamnini vakaita ana baba. We want to welcome the fathers in a very special way. Ngatisumuke ana mai vakomana nemasikana. Izuva rana baba zvekare. It is Youth Day, but it's also Father's Day. We want to welcome ana baba muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndisingakangano baba vangu havapo is absent today, but I want also to wish him a happy Father's Day. We have a 5 minutes video from the media, so just 5 minutes and then we'll be back. All right. Answer Richard Kuloda. We're just going to continue welcoming. Tichiri takamirira slight technical issue. Pane watanga kuya nesu here, pane watanga kupinda kuno kunhasi here. Do we have any visitors in the house? Any visitors? Please lift up your hands. Wayenzi? Nasatina wayenzi. Oh, yeah. Hello, any visitors, can you please take the next step and come to the stage, please? Amen. Welcome. Vaita zvakanaka. Welcome. Vaita zvakanaka. Welcome.
just want you to introduce yourself. So I'll just in this manner. Ndinoitwa Milanda Magwenzi, ndogara kumba kwa baba namai Magwenzi, ndogara kuHelder Crane, ndinopindira pano, ndakapawana paFacebook. Takapawana paFacebook. Ndakandopindira pano kusvika Jesu achiuya. So I just want you to introduce yourself in the same manner so that kereke ikuzive. Hallelujah. Ndinoitwa Ellen Barora, ndinogara kuCosmos City. Panapa ndaunzwa neThe Cambers, my sister and my brother-in-law. In the mighty name of Jesus, ndoshuvira ukuthi ndichange ndichiuya here and there. Amen. Hallelujah. Welcome to AFM Roadport Prayer Center. Your brochure that you are holding is talking about our church, where we are coming from and where we are going. So you're just going to fill it up, and then soon when it's offering, you can put it in the basket, or you can give our ushers that you are seeing before us. Thank you so much. You can take your seat back. I think Jaita Manj. Okay, Hansi Jaita, okay. I think I said Janyazo Ita. I said Janyazo Ita. We have a lot of things that we need to do, so we're gonna go to the next segment. Bachiru Gadzirisa sound. So now I'm gonna call upon our secretary for today. Amen. Amen. Okay, I know that you don't know me, so I'll introduce myself. My name is Berita Mpira Ndova kwa Magwenzi. Amen. Let me check. Okay, my announcement is Kamira, so we are starting with the ladies. There is no fasting for ladies this week. Ladies are selling themed t-shirts. Aneta you 150 each. Ladies mabareta. Aneta 150 each. My hymn books. Aneta 50 rand. And I'm not saying one wedwe. Munena unona Sister Joyce. I think wariko. Then my single ladies, we have an outing on Saturday, 5 July, and the venue is at Cradle Moon. Like where the entrance fee is 50 rand. More information to follow. Then it end up a churchy. We do not have fasting this Monday. We pray with families at home. Catering department to remain behind after service. We now have midweek services every Thursday online at 7 p.m. Please make sure you join and let us be ministered to. We have leadership training on the 21st of June. That is next Saturday. All leaders should prepare for this day. We have Holy Communion on on June 22. All altar workers should prepare. The English service now has its own Facebook page. Can we kindly visit the webpage and support the activities there? We encourage
everyone to support our church by liking, sharing, and engaging with our content on social media. Follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and TikTok to stay connected and help spread the message. Your support makes a difference. Our pastor will be available at the church this Tuesday from 9 a.m. to 3 p.m. You are welcome to visit him at any time during these hours. However, if you have a tight schedule and need to minimize waiting time, please book an appointment through his office in advance. Pastor will be visiting cell groups. Pastor will be visiting cell groups. The secretary will organize with each leader prior to the visit. The pastor is delighted to have been at the sorry, that word I don't know. Cell group yesterday. We encourage every member to invite friends, family, neighbors, and colleagues to join our worship. As for our worship, let's grow together in faith. Bring someone with you this coming Sunday. All visitors to meet the secretary at the Connection Lounge after the church service. We are reminded to work with our cell group leaders with regards to the mission house contribution. Giving our tithes and offering is a vital expression of our faith and commitment to God's work. Your giving enables us to serve, grow, and the church that God calls us to be. You can give conveniently through the EFTs, ATM, deposits, during the service at the church office. May your giving be a blessing to you and others. Thank you. Thank you, Secretary. Magachena nema socks nema gogo. Pangweno yangwema item chichatanga na Kylie and mother kozotewera Sunday school, and then youth tine item yedu yakapenga, and then it will be followed by the church board. So I don't know, can Kylie and mother kindly come to the stage? Katwaombere mawoko auye. Morning, church. Morning, Baba. Morning, Daddy. Thank you, Nekutida. Okay, item nde yapo kayo banda tongo noti po anga indi ega. Ega ntotora mukana ndinotaurawo. Okay, ndinoda kutaura testimony pamusoro pa Paul Kyle. Paul Kyle akazvarwa muna 2019 muna March. Paul Kyle azvarwa, then after 2 months ndichiri pa maternity leave. One day ndakamuka ndikangonoti mwana wangu anenge asiri right, but panga pasina fever, panga pasina kukosora, panga pasina anything, but inini samai ndangonoti nhasi asio zvaanomboita mama days. Ndobva ndati ndireka ndiende kuclinic kungonoita check up ndimboona kuti chii chiri kuitika. Ndobva taenda kuclinic. Ndobva kuclinic vatora temperature yanga iri right. Ndobva vangotipa stopeni zvikanzi maybe anenge ane pain, munomupa momboona kuti anoita sei. Ndobva ndadzokera kumba, ndobva ndagezisa mwana, ndobva ndamupa stopeni, ndobva arara. Akarara ndaingomutarisa, ameno chaingoita kuti nditarise mwana kuti ameno zvaingoitika. Ndobva ndatarisa, ndobva ndaona kuti mwana wangu asi right. Akarara kudaro. Ndakabva ndati kune mwana wangu kuti achingori naKayla, ndobva nditi Kayla, inda kuenda kuhospital, handichadzokeri kuclinic wandaenda. Ndobva ndatora mwana wangu, ndobva ndaenda kuhospital. Ndasvika kuhospital, ndobva vatarisa mwana, ndobva vati mwana haasi kufema zvakanaka. Matoita mauya, ndobva mhanya, ndobva vaisa mwana paoxygen. From that moment pavakaisa mwana paoxygen, ndakabva ndatanga kuona kuti mwana ari kurwara, because akabva atanga wanyatsotoona kuti maorgans ake anenge aneta, anga kutamba, dumbu rake ranga rakutanga kutamba everything. Then ndobva vatanga kutarisa kuona kuti chii, ndobva atoadmitwa. Aadmitwa, the second day things were getting worse. The second day po anga kutadza kuyamwa mukaka because chai dzake dzanga dzaoma. Then ndobva vamuisa pipe yekuti ndindaimupa mukaka, ndaimudira mukaka nemumhino uchienda mudumbu. But by that time ndandisadyi.
kubva musi wandakasvika ndaisajikisa kamukaka kuti ubude, it was hard. Ndiri kuda kutaura kuti Mwari ipapo ndandisakwanisi kunamata because kubva musi wandakasvika zvinhu zvanga zvichingoita wese. Ndoda kutaura kuti pane minamato yedu yatinonamata vanhu aiexpire because ipapo handina kukwanisa kunge ndichinamata. Ndaingoti Mwari rangarirai zvandakambokuudzai. Rangarirai zvandakambokuudzai. Day 3 Paul was getting even worse. Saka ni zvakaitika ndezvekuti madoctors anouya makuseni oita visiting yavo oenda otarisa oenda. Pane doctor angari student anga kunopedza. He always come from the day randakasvika aingouya achiti I like Paul, ndoda kuona kuti Paul ari sei. And afara Paul, you're going to be a president, Paul, you are Paul in the Bible. Achingotaura but Paul was even 2 months. Saka vakauya vari madoctors ndobva vapfuura ndobva vaenda. Ndobva adzoka after 2 hours. Zvikaenda kuzotarisa Paul. Paakauya kuzotarisa Paul, ndobva ati no, Paul need to go to ICU. Regai ndinoudza mabhosi vangu vadzoke because I don't know why they didn't see it because Paul ari kuramba achiita worse. That was an angel anga atumwa naMwari because vakauya madoctors vakamusiya Paul aripo. But iye akadzoka handisi kuziva kuti chii chakaita kuti adzoke. Madoctors adzoka anombopedza kana few seconds because things were even bad that time. Zvokuti dai asina kudzoka inini handisi doctor ndaizomboona kuti zvinhu zvatori critical kudarika zvazvanga zviri. Vakabva vadzoka vakabva vamumanyisa kuICU, takabva tabudiswa panze, tikabva tamira panze vachiita zvavari kuita mukati momo. After like few minutes vakabva vadedza kuti tipinde. Pandakapinda I could not even recognize my child because anga achingori matambo ega ega achingoenda kwakasiyana siyana. Ndobva vatibudisa futi vakachiendai kumba munozodzoka mangwana. Siyai mukaka but papasina mukaka wokusiya because ndandisatombodyiwo futi. Ndobva taenda kumba. Patakadzoka mangwana Paul was much better. Ari muICU momo. Anga akutokwanisa kutoyamwo mukaka wanga kutoona kuti pave nedifferent. Ndinotenda Mwari nezvakaitika 2016 because handina kunge ndawana hangu mukana wokuzvitaura but nekuda kwaPaul ati mama ndoda kunotaura vhesi rangu chechi ndangoona zvakakodzera kuti ndizvitaurewo. Ende ndada kukurudzira umwe munhu ari kunamata achiona sekuti munamato yake haisi kupindurwa, munamato hai-expire. Mwari anopindura nguva yaanoona yakakodzera. Inini am the one person akapindurwa nguva yanga yakakodzera ndisingakwanisi kana kunamata but Mwari akandipindura akatumira angel yake. Iko zvinoda kusiyira Paul mukana. Hello church. Hello pastor. Hello mama. I'm here to do my verses. Luke 18 verse 16 and 17. But Jesus called them to him and said, let the little children come to me and do not forbid them, for of such is the kingdom of God. Psalms 100. Psalms 100. Make a joyful noise unto the Lord. All ye people, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing, knowing that the Lord, he is God. It is he who made us, and not with ourselves. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving, and into his courts with praise. We thank you unto him and bless his name, for the Lord is good. His mercy is everlasting, and his truth endures to all generations. Hallelujah. Amen. Mpana kangwara yo. Panguwa ino is Sunday school. Sunday school, are you ready? Can you make your way to the stage, please? Come, let us sing our joyful song to praise his name forevermore. Come, let us sing our joyful song to praise his name forevermore. We are marching to Zion to praise his name forevermore. We are marching to Zion to praise his name forevermore. Come, let us sing our joyful song to praise his name forevermore. Come, let us sing our joyful song to praise his name
Morning, church. So today we are celebrating Father's Day to honor the sacrifices that they have made and will continue to make for their children. So we are going to start with a poem. So My father said, my dad has strong hands and a kind heart, a steady guide right from the start. With Christ's strength you lead the way, your love shines bright every day. Thank you for all you do today and always celebrate. Dad, today is Father's Day. What a father. A father is a special someone that says yes to everything. Happy Father's Day. Oh, to all fathers. Special Father's Day to my father. I love you, Dad. Special Father's Day to Pastor. Thank you for buying us pizza and playing with us. You are the best. Good afternoon. Today I'm making a poem for my father that's long gone in heaven. Happy Father's Day, Dad. Today I'm making a poem for you. Happy Father's Day. I'll make you proud every day. I'll make sure to protect your family. Morning, church. You are the best dad in the whole entire world. You always play with us as soccer, basketball at home. You always cook us food when mom's not around. Happy Father's Day. Thank you. Morning, church. On this special day, I want to say thank you, Dad, for all the love you gave me along the way. I grow for your kindness and your heart. Happy Father Day, you are the best. Dear Dad, I love you more than words can say. Your kindness and your love impress me every day. You are the best that anyone could ask for. Happy Father's Day to my dad and to all that dads. Okay, so can all fathers please stand up? Have made these ties to celebrate Father's Day, and I will be handing out the first prize. Proverbs 4, verse 1. Says, my son, your father's like pay attention. Verse 10. Psalm 1 to 3. This is the man who does not hope to step away. Whatever he does, prosper. Psalms 112, 1, 2.
Blessed is the man who fears the Lord. His children will be mighty in the land. Hebrews 12, verse 11. No discipline seemed pleasant at the time, but it produces a harvest of righteousness. John 1, verse 3. John 1, 3, verse 1. What great love the Father has lavished on us. Proverbs 4, verse 1. So now my friends are going to hand out the remaining papers to the rest of the fathers. Vana baba vasina kupiwa matai. Please gamuchira tai yako. Iyo ndo tai yatakutengerai vana baba nhasi. Isusu sevana. Matai yega yega pane scripture iripo. Hanzi nevana vedu. This is the special scripture for you as a father. And many of you will probably see that those scriptures speak a lot what as fathers never have it. Hallelujah. Pana baba asati awana ere. Vana baba ndatoda kungotara pamatai papa. Wawana matai ndapota hangu unogona apfeka sande nouya. My Father and I, my Father and I, oh, what a wonderful treasure. God gave me that measure. We are traveling together.
Amen. Kumbere maoko. Vana vedu vachinogara pasi tatent. Happy Father's Day. Hallelujah. Ngatiombe Sunday school maoko wana vanogona wa. Hallelujah. Wachina nogara pasi ndinoda kungoti neniwo to my father, thank you for buying me KFC yesterday. Thank you. Okay, for our next item, church, are you ready? Yeah, now it's time for the youth. Youth, we are. It's time for our item. Hande. Iwe. Tika. Hande. Church, are you there? Tambira, baba wako. Tambira, hey, tambira, baba wako. Hey. Yes. Yeah. Tika. Iwe. Tika. Hey. Hallelujah. Zambere boat. Zambere the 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 boat. Iwe. Ai. Amen. Mataya akubisa.
Unozvigona sei every Sunday kupfeka matai? Tangoti 2 years youth titi happy Father's Day to our father. Muchipiwa na Nyabadza Junior. Tati tokumbiroka se youth mubvise zvamakapfeka mupfeke zvirumu. Okay, thank you. And we just want to apologize about the audio and video. We're fixing it. Sakamcharone and you, the rest of the fathers. Happy Father's Day, and also to my father, Happy Father's Day. Hallelujah. Okay, that was incredible. Tiombeleo maoko se youth takaroa vintage heady. Amen. Yeah, Pangueno, last item of today, my church board, my section, the church, you can come up to the stage and do your item. Hallelujah. Tisati taita zve church board regaini bodedzo mhuri yekwajiriji ndaudzwa kuti vane item yavari kuda kuita. Vana uyai tione. Yavari kuya, it's okay. Ndandichimbozviti pakanzi pfekai kunge mayouth ndakatiraya zvese wena zvakaramba. Ndobva ndaona kuti aiwa zvatosiya regai ndisiyane nenyaya iyi. Hallelujah, church. Hallelujah, church. Happy Father's Day kunana baba ese. Ndauya ndakamirira vana vekwajiriji. Nhasi ndine masoja. Isu sevana vekwajiriji takadai. Takasangana vana vevanasikana nevana vevanakomana. But kuna mufundisi chese tingori vana. He is a father to everyone. Saka nhasi tiri kuti baba, Happy Father's Day. Kune vana vangu vari pano vari kuti Happy Father's Day. Muri sekuru pachivanhu, but muri baba. Munotida zvisinei nemaweaknesses edu, zvisinei nemastrengths edu. Munongotida takadaro. Patinorasika munotidzora nerudo. Patinogona munotipururudzira futi nerudo. Happy Father's Day mufundisi. Happy Father's Day baba. Ndichapa Tinashe atambidze baba chipo kubva kune Jiriji family. Aiwa tinotenda ngativaombererei maoko zvakare. Ishe vachikudzwa regai timbosvika pakasegment kadiki kane item yatinongotungamirirawo isusu sei takamirira church board. Mufundisi regai tingoti isu tinoshanda pedo nemi. We understand you. We know the things that go around in your very own life. Dzimweni dzenguva kana tichiti you have been a father to many, some may not understand closely, but regai nditaurire kune if you are a little bit distant, please come closer. You will realize that indeed we have a father in our midst. Hallelujah. Kana uchifira kuti uri kure uya padhuze.
ndiri kurangarira pane vanogara vachitongotikurudzira kana usati wamboonawo mufundisi uya uwaone. He is available to us, and to us he is actually a father. So mufundisi, thank you so much and happy Father's Day. Regai ndideedze mai Mugando vauye kunoku vaite the next part yezvatiri kuda kuita. Hallelujah. Ngoomberaiwo maoko nai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nasi Father's Day, also Youth Day. Before ndaenda segment yana baba, youth, that was nice. Ngatiomberere vana vedu youth. Vana baba vese, wese anongonzi baba, nasi zvekare sumukai tikuonei. Vana baba wese kanyongodza kuti uri baba chete sumuka. Also toda kunzwa mavoice enyu kuti tinyatsonzwa kuti vana baba varimo zveshuwa here. Handiti pane difference between baba nemukomana. Also pavoice apa pane ka difference. Vana baba ngatimbonzwa of that voice from you. Thank you. Ngatiombere vana baba vese muzita raJesu. Hallelujah. Varimo zveshuwa mabhesi abuda munotora inzvimbo yenyu. Yasvika nguva yezvipo. Tichiti happy Father's Day kuna baba vese. Also pano pana baba vatinawo, our pastor, our visionary, vatiri kuti happy Father's Day. Setsika yedu sechurch, vanhu hatingouyi kungozoti happy Father's Day. Pane segment atinoda handitika yokuappreciate our pastor munhu waMwari muzita raJesu. Tichatanga nechurch board. Kune vanenge vachiuya nezvipo zvavo kana muda kuita, if you want to say anything you can say zvame mafunga uda kuita, it's fine. Tokupai time kuita ma speeches. Saka chatanga nechurch board. Kana mune zvamuda kutanga makomenda, you are more than welcome. Ngativaombere maoko vachiuya. Tikapedza church board tikupinda muladies, saka ladies gadzirira henyu. Tikabuda muladies, men's gadzirirawo zvekare. Hallelujah. From the church board, regai tungoti nasi ma-administrators role akachinja. Mama ndo admin wekumba nasi. Saka zvese zvichaitika pano tinenge takanangisa ikoko. Vonobhalansisa mabooks acho ikoko. Zvakadaro, zvakangofamba, zvakangonaka zvakadaro. So kuna dedi tunoti happy Father's Day from the church board. Thank you so much for being our guide, and thank you so much for, leading and being the visionary. And we really appreciate izvozvo zvinotiitira zvakanaka. Church inomira nemi, and church inotenda kuti imimi muri visionary pakati pedu. Uyezve naizvozvo tinongoti happy Father's Day. May God really richly bless you. Amen. Amen. Thank you. Sorry, just 2 minutes. Just 2 minutes. Pauya mayouth zvinhu zvazvinazo tagadzirira zvinhu zvedu zvakanaka, but let's tingochidzosera zvakanaka nditi. Nasi Father's Day. Icho changa chiri apa. Thank you so much. Ladies board. After ladies, men's. After men's, ushering ichigadzirira wanditika. Ngativaombere maoko vakanyatsopfeka payouth chaipo. Amen. Isuse madzimai epa AFM Roger Port tinoda kungoti happy Father's Day kuna baba vedu. Tinotenda Mwari neupenyu hwenyu, and thank you so much for being our visionary. Tinotenda Mwari uyezve neminamano yenyu yamunotiitira. Mwari varambe vachikusimbisai, vachikuendesai kumberi. Happy Father's Day, baba. Thank you. Men's fellowship. Ngativaombere maoko vachiuya. Hallelujah. Isusana baba wotoda kungoti happy Father's Day kuna baba. Thank you so much for leading us, showing us the way, the direction. Kutiraira nguva dzose kuramba muchitirovedzera pakumira pawo baba sana baba. Toda kungoti kwamuri happy Father's Day. Murambe makamira ipapo muchibata misoro yedu muchienderera mberi. Thank you so much.
Ngativaomberere maoko. Ushering, after ushering, praise muchigadzirira. After praise, cleaning muchigadzirira zvekare. Ngatiomberere ushering maoko. Isu semaasha, baba tinoda kutaura kuti tinofara nezuva renyu ranhasi. Tinoti Happy Father's Day, tinokudai, ticharamba tichibata mukati meimba yaMwari, tinofadzwa nemi nokutitungamirira nokutibatsira pese patinoda zvatinoda munotibatsira muchitikorekta. Tinokutendai, enjoy zuva renyu baba, tinokudai. Thank you. Ngatiomberere maoko. Praise team. Praise team ichigadzirira, cleaning gadzirirayo. Ngatiomberere maoko praise vachiuya. Oh, nhasi vari kubva uko, ndiri kutarisira uko. Nhasi kune imwe praise iri koko. Tiri kutaura chaiyo yedu yeni, the main praise team. Zvinhu zvinogona kungochinja. Thank you so much. Regaiti to praise team. Baba tinokupa your Happy Father's Day. Thank you so much. Nokumira nesu. Nguva dzose tinenge tiinawo. 7 o'clock tinonga taapano tichirumbidza. Asi ndinoda kutenda kuna Mwari mangwanani ano kuti baba vanotitira zvakanaka. Nekurudziro yavo uye pamwe chete nesapoti yavo. Baba muwe nezuva rakanaka. Thank you. Ngatiomberere maoko. Nhasi havana kuiya achiimba kuti praise team ndeye manotsi. But anyway, ndeye manotsi haisi yemacoins. Asha cleaning, sorry. Ngatiomberere vachiuya cleaning, and then host deco gadzirirai. After host deco it's singles. Amen. Tinoti Happy Father's Day kuna baba wepanapa. Isu se cleaning department tinokudai tinokufarirai. Tinotenda. Ngativaomberere maoko. Host deco. After host deco singles gadzirirai. Ngatiomberere vedeco vachiuya. Hallelujah, hallelujah. Isuwo sedheko varongedzi nevachenesi vemumba muno tinoti Happy Father's Day to our father. Dedi tinokudai. Amen. Ngativaomberere zveshuwa vano ndo vakatiitira our deco, ndo vanotiitira deco every Sunday. Singles, after singles, catering gadzirirai. Ngativaomberere maoko singles vachiuya. Youth nas, single youth or youth singles. Hallelujah. Hallelujah. Mukungona bhegi rakatakurwa here rakazara nemari. Saka masingusi mukaitione masingusi chimbosumuka yenyu muchipembera mari yenyu amabhisa yakawandisa. Tinongoti Happy Father's Day kuna baba vedu vakatikoshera. Kwese kwatinonge chichienda vanenge vachikotirongera mutambo. Baba tikukuimbisai kuti muchato yokunetsa nawo gore rino. Mari yacho. Batai yashi. Mari mangoona kuti ibhegi remari zviro kwazvo. Maita hei masingusi. After single takamira catering ichiuya. After catering media team gadzirirai. Amen church. It's a catering department. Tinoti Happy Father's Day kwamuri baba. Tinokudai zvekurevesa. Mwari ngavakupfudzirei kumberi. Mama, Happy Mother's Day. Thank you so much mama. Nokubikira baba. Marova nda mama. Vanotibikira baba. Happy Father's Day. Thank you so much. Ngativaomberere maoko. Media team. After media team, cell group ramfundisi notofondekas. Media team. Vari kumhanya muri kuvaona. Ndevechidiki vaomberere maoko vachiuya. Ombererai vana vedu vachiuya. Amen. Daddy, Isisu Takamira media team, we would like to say Happy Father's Day. You are very important to us. We recognize all the hard work that you put
the effort that you give to us. We are our pillar of hope. And thank you so much for that. May God continue giving you the strength. Happy Father's Day. Not of Wondekers. Not of Wondekers. Ngatiwamberere vachiuya. Amen. Tinogoti Happy Father's Day, Pastor. The North of Wondekers tinika dikidiki katango bato tikupe. Tinoti Mwari akukomborerei, Mwari aramba achikupai nyasha and the grace, and you stay and bless us. Tinokomborerwa tese se church, not just as North of Wondekers, but tese te church tinokomborerwa. Have a happy Father's Day to you and all the dads out there. Thank you very much. Thank you. Ngatiwambere maoko. Youth vatopedza ka matopedza nditi zvenyu. Thank you. Ndisingakangani the teens. Onai leader wacho muchangoona leader. Oh leader anga ari youth, sorry. Atumira vanhu vake. Ngatiwambere vana. Leader vari kuuya vati handingasari. Ndaida kuti mungoona dressing ya leader wacho chete nhasi. Ndeyeteens chaiyo. Au. Hallelujah. Hallelujah. Takamirira my teenagers, we just want to say Happy Father's Day, Daddy. Hallelujah. I just want to say thank you so much, Daddy, for the love, for the care, and everything that you just show us. We really appreciate it. Thank you so much. Thank you. Ngatiwambere maoko. Kuna asarira here, kuna department rasarira, or kuna individual asarira. Oh, thank you. Thank you so much, Pastor and Mama, for your love, for your compassion. As you learn from Christ, who is the head of the church, we also learn from you. We learn the love, the compassion, everything you do. I think for you, it comes natural, it's given. So for that, as the protocol and the armor bearers team, we want to appreciate you. We've got a token of appreciation. This one, go and chop it the way you like. Hands chop my man. Kufaura mimba yemwari. Anyone asarira satagara pasi? Any department? Oh, zvakaringana maita basi. Regai ndipe nguva ino kuna secretary. Hallelujah. Regai ndingopane zviziviso zviviri zvandoda kungorovedzera. Zviziviso zvedu zvinoita zvichiuya. Saka pakuuya kwazvo pandazozvikonveya kune vapa zviziviso, vatora zvanga zvakauya kwete zvazouya. Saka chiregai ndichipa zvazouya zvacho. To our youth, my girls ese, all the girls, the youth girls, muri kukumbira kuonekwawo namama maimufundisi umo muprayer room soon after service. So all the girls, my youth, muri kukumbirwa kuonekwa muprayer room namama. Regai tingozisana imwe zvecha ndangoti ndingodzokorora. We are not fasting mangwana. We just pray with our families. Tiri kudzimba. Tomorrow it's youth day, it's a holiday. Regai tingodaro. The catering department, vari kuti soon after service, ngatisare isangani. I think it will be befitting mukasangana kuduze nekukitchen uko. Zongotiitira zvakanaka. Leadership yekucouples iri kutizivisa kuti pane chiziviso chakaiswa pamagroup echurch. Macouples muri kukurudzirwa kujoina that particular group kubva pamessage yakatumirwa. I don't mind resending it again on our church groups. Kindly join that couples group. You are encouraged to participate as well pa group iroro. Then kuma couples zakare, there is a planned couples dinner musi 25 July. More information ichauya patinenge tiri kufamba mavhiki ari kuteera aya. Saka ngatigadzirirei
uyezve ndaudzwawo kuti veasharing vanga vari kufanira kusangana nhasi havasisiri kusangana, muri kusangana next week. Hallelujah. Regai ndidzosere nguva kune vari kutitungamirira muzita raJesu. Amen. Thank you, hallelujah. Video aramba, but we have a special segment. Yeah, my picture, ichauya izvezvi. Media. Komana. Aiwa Baba Matemba, as you can see, style yangu yakabva kuna dad wangu. Yeah, Nico. Professor. Our very own. Yes. Happy Father's Day. Pana imbozi ukuthi mfundisi wayembopfeka mafalala ekudala edaya. Hallelujah. Okay. We are going to the next segment of our service. Tine ma preacher edu 4 nasi. Ameno magadzirira ere. Okay, I think maybe before that, praise and worship, can you come to the stage and just sing one worship song? Kuti tipinde mumweya, ti prepare kamchira shoko from our wonderful 4 preachers. Ngatimanye. Ngatisimuke, ndanyanya kudzirwa. Ngatisimuke. Thank you. Amen. Toda kusvika patorumbidza Mwari. Amen. Hymn number 9. Ndinoshamiswa kwazvo. Amen. Namabasa makuru. Iwayo
Hallelujah. Mapostori muriko here. Takamira kudai ngatite mere and welcome our first preacher for today, Pastor Melbourne. Praise and worship, you can take your seats. Mnokwanza kugara pasi also. Hallelujah. Hallelujah. Tinangotenda Mwari nema youth and energy. Praise the Lord. Tinangotenda Mwari nemkana uno. Happy Father's Day to Mfundisi. You are looking very cool today. Hallelujah. Happy Father's Day. Tindinema special mentions angu abacha wapiwa abatolana mafoto yenye ataona hapa akapenga. Hallelujah. Okay, ndashika. Theme yedu yegore rino iri kutaura nyaya yemabasa. Hallelujah. Tichaverengerwawo theme scripture. Kuna Matthew 17 verse 20. So Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Hallelujah. Akavapindura achiti, nokuda kwokuti mune kutenda kudiki, ndinokuudzai chokwadi kuti dai maiva nokutenda kudiki hako semodzi yemastadi, maigona kuti kugomo iri, ibva apa uende uko, zvichiitika. Hapana chamunozokundikana kuita. Hallelujah. Verengo shoko nchakudai for one more verse. Praise the Lord. But tirango set a foundation ye shoko redu muzuva ranhasi. Hallelujah. Ye mabasa. Tichi verenga vesi pari kutaurwa nyaya yekutenda kwemustard seed. Hallelujah. Kukunzanzi wakati kune gomo ibva rinobva. Praise the Lord. But ngatimboita nge tunoita step away from church, and by that I want you to understand me panapa kuti this looks very theoretical. Vanyamunga tokupai mustard seed imi tokuendesai paCliffondale apa. Gomo rapa rinobva here? Mfundisi wakavhara maziso, taura henyu honestly. Muri kuti gomo rinobva here? Musapindure henyu. Ko tokupai 10 mustard seed, vatolana, gomo rinobva here? Hallelujah. But if verse yatiri kuverenga every time kuti if you have the faith of a mustard seed, say to this mountain move, ichamuva. But it seems like tiri kutodhauta futi kuti zvinoitika. Prof, tokupai saga rema mustard seed kana truck, gomo rinomuvha here? Hallelujah. Rakamuva, ndopane pateta kuti vanhu vaya vatanga nyambo. Hallelujah. Hakuna zvinhu zvakadaro. Rakasamuva futi, are we believing in this faith that we are professing to be believing in? Hallelujah. Mukona pakuita conundrum apa kuti tiri kutenda but hatisi kutenda but tiri kutenda. Hallelujah. Ndo foundation yeshoko remuzuva ranhasi. Title yemessage yanhasi ndeyekuti ngano yokufungira. Hallelujah. Vanoziva vhesi yacho tinoiwana pana 2 Peter chapter 1. 2 Peter 1 verse 16. Fables, when we made known to you the power and coming of our Lord Jesus Christ, but were eyewitnesses of his majesty.
nokuti hatina kutevera ngano dzakarukwa nouchenjeri patakakuudzai nezvesimba uye nokuuya kwaishe wedu Jesu Kristu, asi takanga tiri zvapupu zvakaona kubwinya kwake. Hallelujah. Thank you very much to our Bible readers. Praise the Lord. Apa ndo pari kubva title yeshoko takupai foundation yemustard seed saka tiri kuita kunge nyambo. Hallelujah. Kuti munhu zveshuwa ndingati mountain move and the mountain moves. Hallelujah. And then Peter abva ataura vati adzisi nyambo or anzi intelligent stories that we are telling you. These are lived experiences. Zvatakaona zvichiitika pagomo ndizvo zvatiri kukuparidzirai muzuva ranhasi. Hallelujah. So pane element iri kutaurwa naPeter, element ine yandofara inonzi an experiential gospel. Hallelujah. Gospel rekuti iwewe pachezvako unoriona richiraramika muupenyu hwako. Hallelujah. If I say to munhu mountain ngaimove, it's very hard to believe. Asi kana mountain uripo parakamova, it's very easy to believe and it's very easy to preach that word because you have lived that experience. Hallelujah. Ndo zviri kutaurwa mushoko na Peter kuti these are not clever stories. Hallelujah. Verse 16. These are not clever stories. We saw his majestic splendor with our own eyes. Keyword, with our own eyes. Hallelujah. So mugore rekutenda, prayer tiri kufanira kuita sevatendi ndeyekuti Mwari, we want to see this majestic splendor with our own eyes. Hallelujah. We want to experience you personally. Hallelujah. Nekuti ndipo pane kutenda kwese papersonal apa. Takadzika pazasi verse 18 inobva yati, we ourselves heard the voice from heaven when we were with him on the mountain. Zvanga zvaitika nyaya muna Luke 19. Tunoona Peter, James na John vana Jesu vaenda kunonamata pakaitika transfiguration paipai. Hallelujah. Varara vamuka ndokuona Moses auya, Elijah auya. Hallelujah. And then bva vatoita zvekutoconfuswa vati mirai tikuvakirei matende pekugara. Hallelujah. Ndo paari kutaura apa kuti imi haisi theory yatiri kukuparidzirai. Inini ndakatomuona Elijah uya anonzi ane mhanza, ndakatomuona anga asitorina bhachi rake nekuti handipai pari kunzi akarisiya. Anga asina, ndakatoona anonzi mukoma Moses netsvimbo yavo. I saw them with my own eyes and ndaitoda kutovavakira imba. So this is not theory. This is something that we saw with our own eyes. Hallelujah. Ndo panotangira boldness, ndo panotangira kutenda, ndo panotangira panonzi mushoko raMwari faith that is not shaken because you have experienced it. Hallelujah. So even if you see my disciples akawanda, pavanopiwa commission kuna X, pese pavanotaura nyaya yekuti Jesu watakaona, Jesu watakafamba naye, Jesu watakadya naye, Jesu akarwirwa pamuchinjikwa akadzokera kudenga taive naye. They are saying kuti this is something that is close to our hearts. Hallelujah. This is something that we have experienced. So isu semakristu haafanire kuve ari Jesu anonzi namufundisi wedu Mwari vakandiitira so, Mwari vari kuitira so. Anofana ari Jesu at a very personal level pekuti wakavhunzwa kunzi ndiani. Hallelujah. You can say kuti ndakadya naye. Hallelujah. Akandiitira 1, 2, 3. And that faith that is rooted in experience is faith that is unshakable. Hallelujah. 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 So faith iyo kuna verse 19. Peter anovati because of that experience, which is the experience that took fana kuna matira mugore rekutenda. And because of that experience, we have even greater confidence. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Todzokera ku question ya mustard seed. Hallelujah. Dai pane munhu anga aripo pakamuviswa mustard seed, dai ajambo vati ndanga ndiripo. It gives you confidence and boldness because you have experienced that Christ. Ndo Mwari or Jesu vatiri kuda muupenyu hwedu vekuti God, we want to experience you. We want that confidence. Because confidence is also nowhere through experience. Hallelujah. Let me give you an example. It is very close to home. For example, my teens.
makaona kuchikoro munhu ane answer book or akaita homework or akaweka maths inozobvunzwa naticha paboard, ane kamwe kaconfidence kaanenge angori nako so kekuti hamuna chamunondudza unzai ndiweke, anenge achiweka nemusoro because he has done the work, because he know what is happening. But kana munhu asina chakamboita haana confidence pazvinhu zvaari kutaura or zvinhu zvaari kuita, which is what we need to challenge ourselves this year, kuti haupase maths nekufunga nezvawakanzwa, you have to put in the work. So in this year of acts of faith, hallelujah, you have to put in the work, because that work, that effort is what breeds the confidence in Christ. Hallelujah. Hallelujah. Toenda kuna Moses. Moses, he was very confident to an extent yekuti angakuita arrogant. Those vakashatira futi confidence. But the point is kuti pekutanga paakanzi rova dombo mvura bva yabuda. Now he understands kuti Mwari uyu akandudza chinhu, Mwari vanoita. So he's gaining that confidence in his God. Hallelujah. Second time akunzi taura nedombo, yakurova dombo. But it's because kuti ari kuziva kuti kumashuro uku ndine history Mwari vachiita zvinhu. So ndakangorova zvinoitika. This is where we are supposed to be as Christians. Praise the Lord. Where we have that experience, iri personal. naMwari, where we have that confidence yokuti ndakamira pamberi pevanhu handisi kutaura Mwari wandakaudzwa, ndikutaura Mwari wandakaexperience ndega. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tobva taenda kuna John chapter 3 verse 10 to 11. John chapter 3 verse 10 to 11. Jesus answered and said to him, "Are you the teacher of Israel? Are you the teacher of Israel and do not know these things?" Apa rutaura naNicodemus kuti hausiwe mudzidzisi here weshoko, sei usingazive zvinhu izvi? Verse 11. "Most assuredly I say to you, we speak things, we speak what we know and testify what we have seen, and you do not receive our witness." Praise the Lord. Ari kutaura naNicodemus ari kumuti, iwe uri mudzidzisi weshoko, unoziva shoko, ndimi unotonyora magwaro, ndimi kudzidzisa vanhu, but how can you tell me that you don't understand these things? So it's very possible that you have been a Christian your whole life. Unotoenda kuchurch, unotoenda kusel group, but you haven't experienced Christ at a very personal level. Hallelujah. Pari kunzi acts of faith, iwewo kutaura zvekuverenga, but hausati wamboona those acts of faith in your life. Ndo pari kunetsa naNicodemus naJesu kunzi, how come uri mudzidzisi weshoko, unoziva shoko, but you haven't understood these things? Pari kutaurwa nyaya yewitness apa handiti. For you to be a witness, you have to have a testimony. Hallelujah. Hauende kucourt wonotestify zvinhu zvausina kuona. How can you testify Christ wausingazivi? So pari kupiwa commission kunzi, go ye therefore and be witnesses. It means kuti we have testimonies, and testimonies come through experience in a personal with Christ. Hallelujah. Handingambogarwe mucourt ndotestify nyaya yandakanzwa. I am not a reliable witness. Ndinofanira kutestify Mwari wandakaexperience. Praise the Lord. So ndo nyaya iri kutaurwa apa kunzi, for you to be a witness, you need to have that testimony. Hallelujah. And the testimony inouya through zvinhu zvawakaona, zvinhu zvawakanzwa first hand, not in third person. Praise the Lord. Testimony yemunhu akanzwa nemunhu anga aripo, even substance yacho, value yacho yakatosiyana. Hallelujah. So mugore rekutenda, we have to say, we have to challenge ourselves and we have to challenge God. Kuti Mwari, inini I want to have that first degree experience with you. Praise the Lord. Ndakamira pamberi pevanhu, ndakaparidza Jesu. Chimwe chinoita kuti vanhu vasatendeuke tichivaparidzira, inyaya kuti they can read between our eyes. Hallelujah. They can read between the lines kuti uya ari kutaura zvinhu zvaakanzwa. Hapana substance apa. Hallelujah. Even munhu, tadzokera ku example yeMessi yaya, munhu asina kuita homework mugroup work, munotomuona kuti uyu munhu haana kuita homework uyu. Uyu munhu haana contribution yaari kuita. So people can also see. They can also sense kuti Mwari ari kutaurwa apa.
message iri kutaurwa apa hazvina substance because hazvina experience. Zvine experience ndo zvine substance. So substance iri kutaurwa mushoko raMwari ndo iri kunzi you have to witness him first hands. Paul paakasangana naMwari achienda kuDamascus ari kutaura kuti ndakamuona, and even people around him vakanzwa shoko. It is those acts of faith, it is those experiences that emboldens us in the work of Christ. Hallelujah. Kusvika pakuti hanzi ini nhangu ndogona kutofira Kristu okufira shoko, unofira sei munhu o zvinhu zvausinga understande at a personal level. Hallelujah. Kungotaura, praise the Lord, kuti chinhu chaunofira, chinhu chaunoti I am willing to go to the ends of the world, zvinhu zvawakaexperiensa iwewo zvaunoziva kuti these things work, and therefore I can prescribe it to other people. Hallelujah. Tobva taenda kuna Daniel, tiri kuti panyaya iyoyo hatisi kuiverenga hedu nyaya yacho, asi Daniel tinoona paDaniel chapter 3 pari kunzi the three guys, Shadrach, Meshach naAbednego, varamba kumira pavanzi vakandirei mumoto naNebukadnezar. Hallelujah. Vakandirwa mumoto asi havana kutsva. Praise the Lord. Hanzi Nebukadnezar akatarisa, and then he saw a fourth man in the fire. And before vakandirwa nyaya yekuti varamba kunamata zvimwari zvanga zvichinzi zvimwari. Hallelujah. But hanzi Nebuchadnezzar atarisa aona a fourth man. Abati, look, the fourth man looks like God. Hallelujah. Mwari angamuzira kupi. Iye anga ane mwari wanga achimbotaura kumashure uko. Hallelujah. Ndoma my experiences ekuti sometimes we talk a lot. Sometimes we try to convince vanhu. But kana Mwari aripo muupenyu hwako pane experience, vanhu vanongoona kuti apa pana Mwari apa. Hallelujah. And they will convert. Hanzi pazasi pescripture akabva avabuditsa abva avati you are the servants of the most high God. Hallelujah. Havana zvavakataura, but vakangoona mabasa aka-experience Mwari through these people. Hallelujah. This is the life that we are supposed to live. And a life inouya kana tainvite Mwari muupenyu. And Mwari vakanakira kuti if we invite him in our lives, tiri earnest, the Lord will reveal himself to us. Hallelujah. Zvakangofanana nevanhu vanoenda kugym. One day hapana results, 2 days hapana results. If you give up, unodzokera kwawatangira. But if you keep on putting the work, day by day, word by word, scripture by scripture, prayer by prayer, fasting by fasting, Mwari vanozviratidza muupenyu hwako in an extraordinary way, and he will give you that experience. Hallelujah. Hallelujah. So in mugore rino rekutenda, ngatisiye zvetheory, ngatisiye zvekuudzwa. Hallelujah. Ngatimboti Mwari, I want to experience you personally. And how do you do that? Those steps, little steps, baby steps, uchikwebera page kuna Mwari. A 10-minute prayer every day, you get better. 15, 20, you get better. You're building the muscle. And then Mwari havasi munhu zvekuti vanonyepa. God will reveal himself to us. Hallelujah. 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 I'll give you my last example ndichinogara pasi. Nyaya yaThomas. Thomas tese tinomuziva, commonly known as doubting Thomas. Hallelujah. Hanzi Jesu paakamuka, vanga vakamuona vaenda, Jesu amuka. Thomas bvati hakuna zvakadaro. Asi before Jesu angatombotaura ega akati ndichamuka nezuva rechi3. But the same Thomas is now doubting kuti hakuna zvakadaro. Hallelujah. Ndikutoda kutoisa chigunwe changu mumavanga ake, ndikutoda kuona the nail kuti ndibelieve. Praise the Lord. Yodzokera kunyaya yedu yekutanga. Takati mustard seed takakupa mustard seed, mountain rinomove here. We might not believe. Those ringoitika naThomas. Anga atori naJesu, achitonzwa shoko, akatonzwa chiprofita. But because at the time, Papa had that personal experience, it was
remote zvazviri kure, hallelujah. But inini kuti ndibhelieve ndikutoda kuisa chigunwe changu mumavanga ake. And Jesus appeared to him on the 8th day, hallelujah. Bvaisa Thomas bvaisa chigunwe chake mumavanga aJesu. Praise the Lord. And then he started believing. But abasipo pane nyaya yangu ya Thomas apa. Pane nyaya yangu ndepekuti Thomas, if you read or pamunozita research, kuti paya pavanopiwa commission pavanoenda, Thomas akazoenda he is regarded as he is regarded as the saint of India. And akatora shoko akaenda naro kuIndia, even to East China. Hallelujah. Munhu anga achimbodhauta kuti hakuna zvakadaro, ndiye aimbodenwa neexperience. Hallelujah. Nekuti amubata. Hallelujah. Aenda kuEast India, aenda kuIndia nekuChina, achiparidza shoko. And anzi ari ikoko Thomas. Nyaya dzake dzinonakidza, mozodziverenga, mozodzitsvaga. He did exploits. Hallelujah. One of the exploits yaakaita, hanzi kwakuna mambo anga ari kuIndia. Remember, kwakusina Mwari those days. Hanzi bvaarota vhesi iya inonzi ndichakuvakirai imba, a mansion. Vati ndichagirei munhu kuIsrael, ndichagirei munhu anogona kuvaka this very beautiful mansions. Ndopakazopinda Thomas. Thomas bvatanga kupiwa mari namambo. Achiti mambo, ndinokuvakira imba. Mari yacho mambo achiti ndokupa mari, achitora mari, achinoipa kunani? Kune vanotambura. Hanzi mambo paakazviziva kuti mari yavo iri kupiwa kuna vanotambura, abva vaita sei? Vavamisa mujeri. And then vakaluza mari yakawanda zvekuti he stepped down, and munin'ina wavo bva apinda pachigaro. Munin'ina wamambo apinda pachigaro, akazorwara, abva afa. Paakafa, akarota ari kudenga, achiona mamansion aya anotaurwa mushoko kunzi ndiri kuenda ndinokuvakirai dzimba. Hallelujah. Thomas bva azomunamatira, bva amuka, bva audza mambo, bva ati zveshuwa mambo, mamansion aya ndakaona ariko. Hallelujah. Ndokutozobudiswa kwaitwa chi? Thomas mujeri. Hallelujah. So ndo mamwe ma-exploits ari kuitwa naThomas, a remote land. Praise the Lord. But kwaakabva, it started from doubting, then experience, then he has seen Christ. Hallelujah. He has experienced Christ. Now he's doing my exploits. Hallelujah. Hanzi paakasvika kuIndia time iyoyo vainge vane Mwari wavainamata, vaiskupa mvura ichienda mudenga. It was part of their worship. Hanzi Thomas bva vati, imimi muri kuskupa mvura mudenga umu, iri kudzoka pasi. Saka Mwari wenyu haasi kugamuchira chitendero ichi, because mvura iri kufanira kuramba ichienda kudenga. Hallelujah. Then Thomas bva askupa mvura, mvura bva yamira mudenga. Hallelujah. And all the people that were there were converted kuti zveshuwa Mwari uyu anonzwa minamato wedu, nekuti mvura haisi kudzoka pasi, yaramba iri mudenga. It means kuti agamuchira kunamata kwedu. That's how they were converted. Hallelujah. So it starts by those experiences. It starts by even challenging God. Kuti Mwari, inini ndinongonzwa mufundisi wangu achiti, ndinongonzwa mai nenge vachiti, ndinongonzwa mukoma nenge vachiti. But inini I want to personally experience zvinombotaurwa nevamwe vanhu. Hallelujah. I want to put my finger in your wound. I want to see that nail that pierced you. Hallelujah. And then Mwari vanozoratidza. And it is after those encounters that we are emboldened and we start preaching Christ. Watisina kunzwa, watisina kuona, but watika experience personally. Hallelujah. So my prayer and my challenge to you, ndichinogara pasi, hama dzangu, ndeyekuti, in this 6 months asara patheme yatakapiwa yema-acts of faith, hazvina kunaka here kuti each and every one of us ave ne-testimony yake, not yaunotaura, not yaunoudza munhu, but yako iwewe, where you have zvisina doubt, zvisina confusion, where you actually say kuti inini Mwari apa vakaita ichi. Hallelujah. Chinonengedzeka, chinobatika, nekuti it's not for someone else's sake, but it is for your own salvation. Because if you've experienced God like that, hallelujah, iwewe unosimbiswa, hallelujah, iwewe unosimbiswa, and you can stand in front of people
and whoever and say, inini Jesu wandiri kuparidza wandiri kutaura, tanga tinaye, takadya naye, takafamba naye. Murume uyu akatudza kuti ari kunofa, asi afa nezuva rechitatu achamuka. Amuka achaenda kudenga kunotigadzirira nzvimbo yakanaka. Hallelujah. That is where we need to be as Christians. Hallelujah. Ndatenda. Ngatiumbirire achinogara pasi. Thank you so much, Brother Milburn. It's teaching us about the personal experience. Iwewe kuva a personal experience. Zvisina kuudzwa nemumwe munhu, but iwewe naye. Hallelujah. Vachiri muno muchete, hallelujah. Vachiri muno muchete, hallelujah. Yes, I'm here to kusimuza our next preacher, which is Brenda Mwando. Hallelujah. Ini mbofana today, amen. Hallelujah. Amen. Ndanzwa kufara Brother Milburn pavataura nezvefaith. Amen. Vatoseta foundation. Amen. Because ndikuda kutaura nezvazvo nhasi zvoda faith. Amen. Ndoda kuti tivenge shoko redu muna Ezekiel chapter 37. Ruoko rwaJehovha rakanga ruri pamusoro pangu, uye akandibudisa nomweya waJehovha akandiisa pakati pomupata wakanga uzere namapfupa. Kusvika paverse 6. So, akanditungamirira kuno nokoko pakati pawo, uye ndakaona mapfupa mazhinji zhinji pamusoro pomupata, mapfupa akanga akaoma kwazvo. Iye akandibvunza akati, mwanakomana womunhu, mapfupa aya angararama here? Ini ndikati, imi Ishe Jehovha, iyemi moga munoziva. Ipapo iye akati kwandiri, profita kumapfupa aya, uti kwaari, imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha kumapfupa aya, ndichaisa mweya mukati menyu mugorarama. Ndichaisa marunda pamuri, nokuita kuti muve nenyama pamusoro penyu, ndigokufukidzai neganda. Ndichaisa mweya mukati menyu uye muchararama. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha. The hand of the Lord came upon me and brought me out in the spirit of the Lord, and set me down in the midst of the valley, and it was full of bones. Then he caused me to pass by them all around, and behold, there were very many in the open valley, and indeed they were very dry. And he said to me, Son of man, can these bones live? So I answered, Oh Lord God, you know. Again he said to me, Prophesy to these bones and say to them, O dry bones, hear the word of the Lord. Thus says the Lord God to these bones, Surely I will cause breath to enter into you, and you shall live. I will put sinews on you and bring flesh upon you, cover you with skin and put breath in you, and you shall live. Then you shall know that I am the Lord. Hallelujah. Amen. Aya Ezekiel yenu tinakisa kwasho. Amen.
inondinakidza pakuti zvanzi mwari akatora Ezekiel akaenda naye mupata wemapfupa akaoma. Amen. Asvika hanzi akatenderera Ezekiel. Amen. Atendera apaiona akabva aona mapfupa anga akaoma kwazvo. Amen. Akaoma kwazvo kudaro zvikanzi naMwari abva abvunza pavhesi 3 akabvunza Ezekiel akati, iwe awase maonero ako unoona senge kuti mapfupa angaramazve here? Amen. Nevanhu vemangwananani. Amen. Zvikanzi naEzekiel, imi Mwari ndimoziva, because nyangwe neniona zambopinduriwo. Amen. Zvabva zvanzi pavhesi 4, Son of man, I want you to prophesy to these bones. Amen. Ndabona ati kuye Mwari akutoti Ezekiel, I want you to prophesy. Prophesy ati. Amen. Neyangoti Ezekiel miya paside. Vega ndikuratidze kuti ini ndiri Mwari mukuru. Amen. Angomusa mapfupa oga. Amen. But akati ayo, I want you to prophesy. Amen. Ndabona nzisa kuti tine simba ratakapuwa naMwari. Amen. Mukaenda kuna John chapter 10, zvinzi you are little gods, mutoriva naMwari pachenyu. Amen. Ndabona kuti kana tine simba rakadai rekutokwanisa kuprofesaya mabhonzo okuti azomukazve muzita raJesu. Amen. Ndabona nzisa kuti tine mamwe situations mukati meupenyu hwedu. Amen. Ekuti hatifaniri kusoudza Mwari. Amen. Tofanira kungoenda direct ngoti iwe marriage tikukuudza kuti tofanira kunaka. Amen. Handichadi zvekusoshungudzwa. Amen. Muzita raJesu. Amen. Saka pavhesi 4 Ezekiel abvazzi naMwari, I want you to prophesy to these bones. Muzvinzwisa. Amen. Then Ezekiel abva prophesy chichi zvikanzi patanga kubatana kwemapfupa muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Pakubatana kwemapfupa apa Ezekiel mashoko ake aEzekiel ndoanga achishanda muzita raJesu. Amen. Mwari anga achitangura ukuru hwake kuti Ezekiel, besides kuti inini Mwari iwe unokwanisa kuzviita muzita raJesu. Amen. Pane zvimwe zvinhu zvekuti sezvataura nabrother Melbourne panyaya yefaith muzita raJesu. Amen. Kuti kumwe kutenda soko unofanira kuva nekumwe kutenda soko ngo extraordinary. Amen. Kwekuti haufaniri kusotendera kana kuti unofanira kuzvigadzisira zvinhu zvako muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Hanzi mentors. Then tichizozika hedu nyaya yedu muzita raJesu. Amen. Ndopakuzonzi Ezekiel akazoprofesaya zvemwe mhepo chichichi muzita raJesu. Amen. Tabva taenda kuna Mika 6 chapter 1 pavhesi 1 muzita raJesu. Amen. Zvonzi imi makomo inzwai shoko rangu muzita raJesu. Amen. Apa Mika ndakatoshaura kuti apa aitoudza makomo pakuti muzita raJesu. Amen. Ndopanakanzwisa kuti pane mamwe maobstacles atosangana nawo mukati meupenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Pekuti unofanira kutomaudza muzita raJesu. Amen. Kuti imi makomo inzwai shoko rangu muzita raJesu. Amen. Imi maobstacles andikusangana nawo mukati meupenyu hwangu inzwai mashoko angu muzita raJesu. Amen. Muzita raJesu. Amen. Hanzi mashoko ane simba ndozvowanzotaura zvinhu vanhu vakuru muzita raJesu. Amen. Kuti mashoko ane simba muzita raJesu. Amen. Saina tombosharawo kuti ane simba pakuti kudini muzita raJesu. Amen. But each and every word that you say mukati meupenyu hwako inoitawo neimpact mukati meupenyu hwako muzita raJesu. Amen. Kana inaitombowanza kuti andikanti kumaform 4 form 6 ndaitoti inini handisida kupinda marriage asi nekukuma machingonditi iwe mashoko ako anozokushandira mumwe musi iwe ngati kana kuna marriage handitodi varume vanonetsa chichiti mungozviziva kuti tichingoudzwa nevabereki moziva vanhu vakadzi vatingochema then saka ndopanakazoti zvimwe zvinhu ka hatifaniri konzi uri kuti tifanira kutaura zvinhu zvinegative pamusoro peupenyu hwedu hatifaniri kudaro
because zvine izvo zvine impact muzita rajesu amen zvine impact zvazvozopa mukati weupenyu hwedu amen sepanakazondisa kuti aya mashoko evanhu vakuru anechi mashoko aunotaura mupenyu hwako ane impact ane zvaanochinja muzita rajesu amen because ini panaitombovawo form 6 naitomboti mwari ini pakunyuwa kwangu handizikani ngapasa zvazvongova nedhauti but asi angangoti hanini nyange kuvenga kakusavenga nokupasa nezita rajesu amen but ndakatongozopasa paya nekuti ndaitongozviudza kuti ndongopasa muzita rajesu amen saka ini ndakototi mashoko atotaura each and every mawords atotaura ane impact mukati weupenyu hwedu muzita rajesu amen zvekuti pose nhamo yaunayo izvezvi mabasa ausina iwayo ukangotaura kuti niwai basa nikuida uchitodhimanda kuti ndikuda basa rakati ini ndikuda kuita sezvo ndi injiniya nditoda basa rangu unowana basa kwangu vane kutenda unowana muzita rajesu amen nekuti nozvekutaura najehovha pachiti unotofanira kutoprofesai muzita rajesu amen kutaura zvaukuda kuti ini ndikuda zvakati mukati moupenyu hwangu muzita rajesu amen and for sure zviro zvotoitika because ezekiel akatoprofesai mapfupa akamuka ikatova hundo paya muzita rajesu amen panakachiona kuti for sure kakangotaura ukangovevesa nemwoyo wako kuti inini mwari ndinoda zvakati mukati moupenyu hwangu ini mwari matambudziko ani kusangana nawo aya handisi kumada mupenyu hwangu zvose zvongogadzisika muzita rajesu amen besides kuti vafundisi besides kuti vanani iwe personally namwari wako mutumu tingonzwisisana zvinhu zvongoita muzita rajesu amen saendangosiya hangu ndisiya hangu MC kuti vauye vatore nzvimbo yavo Hallelujah. Wakufara iteme wako kanyana. Yeah, tichiri ne energy takadaro. Let's welcome our third pastor of today, Chingoti neighbor, more to come. Yeah, our third pastor of today. Let's give a round of applause for our third pastor for today, Romeo. Amen. Amen. Matoneta here. Ichawana our third preaching ichabva kubhuku raKings, 2 Kings chapter 7 verse 1 to 7. But kumba kwandinobvawo ndanzine vachazova mai muzotikwazisawo tichiona online. Saka regai tivamhorese nekuti pamwe hatizofonerwi manheru. Zvakare regai nditi Happy Father's Day kuna baba Jiriji Junior. Ndaona havana kunzi Happy Father's Day ndo vandichaenda kunoroora nawo. Saka kana ndikazoresva ndinongoti sekuru musi uya uya ndakati Happy Father's Day. Then Elisha said, "Hear the word of the Lord. Thus says the Lord. Tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria." So an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, "Look, if the Lord will make windows in heaven, could this thing be?" And he said, "In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it." Now there were 4 leprous men at the entrance of the gate, and they said to one another, "Why are we sitting here until we die? If we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive,
we shall live. And if they kill us, we shall only die. And they rose at twilight to go to the camp of the Syrians. And when they had come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there. For the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of chariots and the noise of horses, the noise of a great army. So they said to one another, "Look, the king of Israel has hired against us the kings of the Hittites and the kings of the Egyptians to attack us." Therefore, they arose and fled at twilight and left the camp intact, their tents, their horses, and their donkeys, and they fled for their lives. Amen. Verse 7 in my Bible, chapter 4, verse 5, just underline the word twilight. And verse 7, again, underline the word twilight. Wearing a word in a shona. Asi Elisha akati, "Inzwai shoko raJehovha, zvanzi naJehovha, nenguva yakaita seino mangwana, seya roupfu rwakatsetseka richatengeswa neshekeri rimwe, uye maseya maviri ebhari neshekeri pasuo reSamaria." Ipapo mukuru anova aiva ndiye ane ruoko rwakanga rwakasendamirwa namambo akati kumunhu waMwari, "Tarira, kunyange dai Jehovha akazarura mawindo amatenga, kuti zvakadai zvingaitika." Elisha akapindura akati, "Uchazviona iwe nameso ako, asi hauna chimwe chazvo chauchadya." Zvino kukanga kuna varume vana vaiva namaperembudzi pamukova wesuo reguta, vakawirirana vakati, "Tichagarireiko pano kusvikira tafa? Kana tikati tichaenda muguta, nzara irimo uye tichafa. Uye kana tikagara pano, tichafa. Naizvozvo ngatiendei kumisasa yavaAramu, tinozvipira hedu. Kana vakatirega tiri vapenyu, tararama. Kana vakatiuraya, tafa zvedu." Naizvozvo vakasimuka mambakwedza vakaenda kumisasa yavaAramu. Vakati vasvika pamucheto womusasa, wanei hakuna kana munhu. Nokuti Jehovha akanga aita kuti vaAramu vanzwe kutinhira kwengoro namabhiza uye nokwehondo huru. Naizvozvo vakataurirana vachiti, "Tarirai, mambo wavaIsraeri akoka vaHiti namadzimambo avaIjipita kuti vazotirwisa." Naizvozvo vakasimuka mambakwedza vakatiza, vakasiya matende avo namabhiza avo nembongoro, vakasiya musasa wakangodaro, vakatiza kuti vaponese upenyu hwavo. Thank you so much. You can take your seats. Amen. Nasi ndoda kungotaura on 3 things. Kwana vaIsrael vanga vaine ma-enemies akawanda. Vanga vaine ma-enemies vaHiti, the Canaanites, ma-Amorites, ma-Egyptians, the Babylons, from the guys from Syria. But pama-enemies ese aya, vana veIsrael vakanyanya kushungurudzwa nema-Egyptians, nevanhu vekuBabylon, nevanhu vekuSyria. Saka tichataura 3 things. Tichataura about the Egyptian oppression, the Babylon oppression, and the Syrian oppression. The Egyptian oppression, vaiti vakauya ma-Egypt kuno kupambai, vaikonzeresa inonzi a profitless effort. Vaiti vakakutorai, vaikushandisai zvisina mugove. Maienda kumonoshanda, utano huripo, nyama dzakagwinya, asi waisawana cheuwiri. Zvozvo zviri kuitika nhasi mukati meupenyu hwedu. Unogona kunge uri mu-Egyptian oppression yekuti unotomuka uchienda kubasa mazuva ese, asi musi wekutambira unofonerwa foni kumba kunzi mwana amedza spunu.
operation iri kuda kutoitwa kuindia unenge uri muegyptian oppression. Hauna chaunobata, mari yako yese ukangoshanda pane zvinongonyuka musi wekubhadharo. Tobva taenda to the Babylon oppression. Vanhu vekubhabhironi vaiti vakauya vakakutorai, vane chinhu 1 chavakanzwisisa, ndechekuti kwaIsraeri mazita anga aine meaning. Kwaisangonzi munhu Peter, zita rese raipiwa ranga rine chi? Ranga rine meaning. Saka kwaBhabhironi vaiti vakakutora, chinhu chavaitanga kuita kwakuri kuchinja zita, because vaiziva kuti tikakuchinja zita kaconnection kako naMwari katotiza. Ndosaka makaona kuti vana Hadhasa vakachinjwa mazita, vana Hanani vakachinjwa kunzi vana Shadrach, Meshach naAbednego. Why? Even in nanhasi tikatarisa this, is it the 21st century, right? Munhu akangoita kakugona kuimba haadi kunyanya kushandisa zita rake raakaberekwa naro, anoda kunzi ndakunzi bla roiyo. Vanhu avaoni the talent iri in that person. Why? Kana wanga wari Peter, isa hatichaoni Peter, takuona bla. Right, vapedza kudaro vari kuchinja zita, vaibva vakuchinja ine diet, because the Babylons vaiti vakauraya chavauraya vaitanga vapira. Saka kana makuzodya nyama, makutodya nyama yakaiswa pamberi pechi? Pezvimwari. Ndosaka makaona kuti Shadrach, Meshach naAbednego vasati vaina kunozviratidza pamberi paMwari paNebhukadhineza, vakati isisu nyama dzenyu idyai, isisu tichadya muto wejongwe, bonongwe nezvese zvakadaro, because vaiziva kuti umu munyama umu ndo mune zvinhu zvirimo. Chechi3 vaitoona kuti takuchinja zita, tachinja diet, vaibva vaenda vanochinja language yako. Ndosaka muchiona mazuva ano munhu ukamuti ndokumbirawo 10,000 anoti maiwi wandioneini hangu. Why? Language yedu takaichinjiswa navanhu vekubhabhironi, kwatiri zvinhu zvizhinji it's impossible. Ndosaka muchiona kuti even kuchechi tikanzi bvisai 10 rand unoti ndinoiwanepi inini hangu murombo akadai. It was a system of Babylon kuita sei? Kuchinja the language. Hauna chiri positive chaunoona pamusoro pako, you only see the negative. Vapedza kudaro vaibva vanoenda kunoita temba nechinamato chako. Why vaidaro? Because umwe munhu ari panapa unotozudza kuti nekung'anga ndiendi, enda hofu wakatoendawo. But zvinoitika ndezvekuti madzikoma ako anobva aenda nemasiblings ako. Wasvika kung'anga obva wanzi pane umwe wenyu 1 asipo asara, endai munouya naye, ndiye ari kukonzeresa chi? Nhamo yese yamuri kuona panapa. Iwo obva wadzoka obva wanzi but iwo waMwari unodarirei? Tiri vana vanyamunhu 1 takanyanya kukutadzirei. Iwewe manje ndiani adaro iye? Hakana zvigoni, hazvigoni. Handei anondiudza kuti akandiona papi. Ababa iwo wakuenda for verification nokunozvidefenda, asi panonzi vakaenda kung'angamira yapa, wakutoita sei? Wakutomira. Hauna kuenda uchida, asi wakaenda uchinda sei? Uchinozvidefenda. Takuenda pane ataverengesa nhasi, the Syrian oppression. And pane pataura kuti bati kwaBhabhironi vaiona maIsraelites, they could see and tell kuti isusu tiri kushungurudzwa naNebhukadhineza. KumaEgyptians vaiziva kuti tinoshungurudzwa nani? naFaro. But Syrian oppression vaisaziva muvengi wavo. Ben-Hadad akangosvika akagara pamagedhi esuo. Agara pamagedhi esuo, hanzi muguta makaita nzara. Muguta maita nzara kudaro, vanhu vakatanga kupopotedzana kuti ikonomi iri kudonha, zvinhu zvasisi kufamba muupenyu hwedu. Why is it Ben-Hadad akagara pagedhi? Because pagedhi emasuo ndo paiitwa trade, ndo paiitwa business, ndo paitongwa dzimhosva. Pagedhi ndo pane access yekuti unopinda uchitengesa kana kubuda uchinotengesa. Saka Ben-Hadad akangoziva kuti inini ndikagara pamasuo ava hapana chinoitika muguta, inzara yega yega. Saka nazvino munoona kudaro muupenyu hwenyu,
munenge muchingorwisana kumba muri baba namai. Ndava pakati penyu pari muri 2, hapana ane mhosva. But pamwe pana Bernard akagara pagedhi. Hanzi muguta nzara yakarova pakusvika pakuti vanhu vanga vakudya matoto enjiwa. Ndofunga dai yanga itori modern ikai. Kwaitofamba kuchonzi doto dora for 2, 10 rand, 50 rand. Definitely. Okay. Good day to all. You are reviving our youth days by asking such a question. And it is an interesting question in the sense that we have to think about who we were during that particular time. From my side, I grew up during that time when most of churches or it did save me from ngatingotamba iraundi totanga newamaini tatanga newamaini toenda panani wamaini hanzi mwana akauya akapedza chikomana chake kana kuti mwana nokubva adyiwa kudaro pakuzonzi takuda wechipiri vamwe vadati imi naini manzorwadza mamudziye leba haiwa zvigoni hanzi zvadaro muguta makaita noise. Muguta maita noise, mambo akauya. Auya ndokusvika ndokubvunza kuti chii chasakisa kuti zvinhu zvidai. Hanzi mambo ipapo asati amboti apedza akabva abvunza kuti Elisha ari kupi. Apapa mambo haasi kutsvaga problem ka. Ari kuona kunotsvaga Elisha. Elisha atoriwo muguta. Bhenadhadhi akaita sei? Akazvigarira bagedhi. Mi muchingokiyana pachenyu. Hanzi mambo atsvaga Elisha zvikabva kanzi tumirai nhume munomuudza kuti tiri kumuda. But ini ndobva ndabvunza mubvunzo 1 wekuti vanhu vagara vari kuurayana nechekudhara, mambo muri kuda kutourayawo futi. Hanzi Elisha paakaudzwa kunzi uri kutsvagwa ndopaakaudza nhume dzake akati, varume, tsigirai dhoo ndiprofite kuti mangwana nenguva dzino pamagedhi ngapawanikwe upfu hwakatsetseka nemashekeri 2. Pane chinhu 1 chandinofarira paprofesi yakaitwa naElisha, yanga ine zvinhu 5. Anoti mangwana anotaura date, nenguva dzino obva ataura time, obva ati upfu hwakatsetseka ari kutaura product, obva ati pamasuo ari kutaura the venue. But pane chinhu chaasina kutiudza kuti alright, guta rakavharwa, hakuna access yekupinda tichibuda, achazotengesera vamwe ndiani? Ndopandiri kupa challenge kumwana wesangano ranhasi. Zvino pazvinooma chimbowa solution kana zvavakuda kunaka. Chimboita iwewe uchatengesa. Chimboita iwewe anoita sei? Achazotengesa muguta. But hanzi Elisha achiprofesa kudaro, papaina vakomana vanga vakadzingwa, vanga vaine maperembudzi. Vakomana ava hanzi Elisha akangoti achipedza kuprofita, ndopanda tingati underline at twilight, mangwanani. Vakomana ndokutanga kubvunzana, but isusu panapa takambogarirei? Whether tinogara pano kana kuti hatigari pano tichangofa, zviri nane tife tichienda kumisasa yevaSiria. Wachipedza kutaura kudaro, ava vakavhara guta vari kuSiria uko, vari kuti pane zviri kuitika pano, pane zvakutotumwa, ngatitizei panapa pachisina kuita sei? Hapachisina kunaka. Ndopandiri kuti kune umwe munhu, even wakadzingwa ukataura, even wakanzi wakazvidzika, pane mamwe mashoko aunofanira kutaura ekuti even mwenga kana pane zvakuitika panapa, anoita kadinge kakuita sei? Kakusuduruka. Hanzi vakomana ava vakasimuka ndokutanga, ndofunga kastepi kawana nemaperembudzi. Vakananga muguta vakomana. Hanzi pavaiwedzera kuswedera kusvika pamisasa yevaSiria, vakomana vekuSiria vaita sei? Vaitiza. But chandinofara ndechekuti vakomana ava pavakasvika kumisasa yevaSiria, the first thing chavakaita, vakati vakomana isusu ngatimbodyei tizofa takaita sei? Takaguta. Wapedza kudaro ndobva wapinda, vaona segment yanga ine gold, then vakatora the gold ranga ririmo.
vatora gold ranga ririmo, ndopavanodzokera kuguta kuti wakomana kuguta kuti akasiya kusina chinhu, ngatitorei goridhe ratatoona panapa tiende naro kuguta. Pavanosvika muguta ndopanonzi nemagatekeepers, vakomana munoendepi, takakudzingai. Vakomana vakati, you are too young to speak to us, tinokumbira kuonani mambo. Vakomana vakati, aiwa hainetsi, rega tinodaidza mambo. Vachinodaidza mambo abva asvika akati, maperembudzi. Asati atombopedza kuti maperembudzi, vakomana vabva vangoti gold. Mambo ndokutarisa ndokuti perembudzi gold. Perembudzi. Mambo akati, no, apparently muri vamwe vedu tiri aiwa zvemaperembudzi izvi but hai dzokai tiite sei tigarisane. Saka ndoda ngoudza mumwe munhu kuti even zvinhu zvakaoma tiine maperembudzi kudaro, chingozviudza kuti even ndakazvidzika, but I'm blessed despite what the circumstances. Even tiine maperembudzi, but umwe musi tinomuka takaita sei, takachigwina. Even akagara pagate Ben Hadad, asi nerimwe ramazuva achaita sei, achatiza. Because Ben Hadad zveshuwa ndakaona, even isisi youth tichigara kudzimba dzevabereki kudai, Ben Hadad unoona kuti adza kumuona, because unongosvika kumba sadza rakaita sei, rakabikwa. Musi waunozotanga kugara wega ndipo utazoona Ben Hadad anenge akatogara pagedhi pangu tikutadza kutenga kana mavheji. Saka vana baba nana mai ngatingorambei tichinamata titi Mwari tidzingire even the enemy that we can't see, vana Ben Hadad. Let us pray and say Mwari tikomborerei, tirangarirei. Vana Ben Hadad varipo, ngatitombonamatei tisatombosvika papoint yekuti tinodya matoto enjiva. Tingoti Mwari garai masodorotsa Ben Hadad. Ndichipedzisa regai ndingokuudzai kamwe kastori kandakaita. Andambokuudzai nanchimhoresa madhamu yekumba kwangu. Saka takati rimwe gore 20 ndinyazofunga kuti 20 that was 2020. Vatanzi my youth ekuChinwe tiri kuenda kumusangano kunonzi kuchiyungu kurufaro. Apa pandana ane time chingoti avasisi ava ndovafarira. Ndasvika mumvuma manje ndikati kuti nyaya yangu ireruke kai, regai nditenge ice cream. Ubva ndatenga ice cream, ubva ndapasisa avo watanga kudya. Taamubhasi ndikati but munhu wandapa ice cream yangu haasi kana kumbocheuka kana kumbonditarisawo kuti apa inini ndakagara kusiti rekumashure. Ndobva ndaisa gumbo pasi pesiti, ndobva ndatanga kutsika. Munhu wacho haasi kana kuita sei, kana kucheuka. Apa yanga akagara nama-youth leader manje. My-youth leader ndopavakazocheuka, mwanangu, the idea is good. Asi munhu wauri kutsika haaziri. Saka ndangokuudzawo kuti the idea to come to church might be good, but on this theme yatakapiwa wakatsika chaipo here. Nayaya ndinongoti muve nezuva rakanaka. Zviri kuita ka, zviri kunakidza ka. Hallelujah, hallelujah church. One more, handiti. One more. Varikuya sis. Varikubva kure kwamurambira. Varikuya. Sister Rovaro varikuya. Hallelujah. Our last preacher for today. Hallelujah. Muomberere kuti pafambike naye. Hallelujah. Hallelujah. Varikufara hallelujah. Wakapfeka sema-youth hallelujah. We-vintage hallelujah. Nasana baba namai varikuratidzika sema-youth. Hallelujah. We are looking youthful. Musoro weshoko wangu unoti love the Lord your God. Maverse andiri kumawana kuna Joshua 23 verse 11, Matthew 22 verse 37, Luke 6 verse 45, and Romans 8 verse 6 to 8. Therefore, take
that you love the Lord your God. Saka chenjerai kuti mude Jehovah Mwari wenyu. Jesus said to him, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Jesu akapindura akati, ida Ishe Mwari wako nomoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. A good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart his mouth speaks. Munhu akanaka anobudisa zvinhu zvakanaka zvakachengetwa mumwoyo make. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Nokuti kufunga kwenyama kunovenga Mwari, hakuzviisi pasi pomurayiro waMwari, uye hakugoni kuzviita. So then, those who are in the flesh cannot please God. Avo vanotongwa nenyama havagoni kufadza Mwari. Thank you, Awering Kweshoko. Hallelujah. Hallelujah. Musoro weshoko wangu ndati, love the Lord your God. Hallelujah. Joshua 23 yat. So be very careful. This is NIV and Rukushandisa panapa. So be very careful to love the Lord your God. Hallelujah. The first word is saying so. Intensifier what is coming after. Hallelujah. Be very careful to. It's emphasizing the importance of what's to come, which is to love the Lord your God. It's talking intentionality. You should love the Lord with intent. Hallelujah. Loving the Lord is the first commandment. Yatakapiwa. Loving the Lord and then loving your neighbor. Hallelujah. Matthew 22 verse 37. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your heart, with all your mind, with all your soul. Hallelujah. Ndukunyanyoda ku explain apanya all your heart and all your mind. Hallelujah. And love the Lord with all your heart. Heart chimborishiko, not the center of it all, of our body. Hallelujah. Kana moyo kasa function, everything else chinotadza kufunction. Nekuti moyo wachapambiro pakuenda kuchi kune all the other everything else. Hallelujah. Proverbs 4 overyat pa number 23. Above all else, guard your heart, for everything you do flows from it. Hallelujah. Hanzi chengetedza moyo wako, basa ragadi rimbori rekudiko. Rekukontrola zvinopinda mu place yaari kuchengetedza. Hallelujah. Saka isusu, we should guard our heart. Trukufana kukontrola what's going into our heart. Hallelujah. So that zvinozobuda zvese zvatichaita nemwiri yedu, zvese zvatichazoita zvinenge zvichibva pamoyo wedu. Hallelujah. Luke 6 verse 45, a good man brings good things out of the good of brings good out of the good stored up in the heart. Hallelujah. Which means kana mumoyo medu makazara zvakanaka, then zvatichaita zviri kubva pamoyo wedu zvinenge zvakanaka. Hallelujah. Saka patiri kufanira kucontrola what is going into our heart, we have to control kuti mupinde love kuti tizokwanisa kuda Mwari. Hallelujah. Kana tiri kuda kuti tizoda Mwari zvakanaka, kuti zvinhu zvakanaka zvizobuda mumoyo medu, tiri kufanira kunge taisa zvinhu zvakanaka kuti zvizostowewa mumoyo medu. Hallelujah. And then the rest, an evil man brings evil stored up in his heart, for the mouth speaks what the heart is full of. Hallelujah. Like the Proverbs 4, for everything you do flows from the heart. Zvese zvichazobuda kubva kwatiri, zvese zvichazobuda kubva matiri, zvichabva mumoyo, zvichabva kuzvinhu zvataisa mumoyo medu. Hallelujah. So, kana mumoyo medu makazara rudo, then we are able to love the Lord with all our heart. Zvakuda kuti ticontrol what we are putting in our heart, kuti tigozogona kuda Mwari with all your heart. Ukaisa ruwengo mumoyo mako, then haukwanisi kuzogona kuda Mwari. Hallelujah.
Then Psalms 119 verse 11 inobva yati shoko renyu ndakariviga muhana mangu kuti ndirege kukutadzirai. Haleluya. Shoko iri rapinda muhana, rachengetedzwa muhana, saka ndiro raakubuda. What the word of God is saying ndo zvaakubuda matiri, nekuti tazviisa muhana medu. Everything zvatinoita zvinobva muhana medu. Haleluya. Now ndakuenda by the second part, the mind. Pfungwa dzedu is the processing unit of our body. Hallelujah. Whatever zvinozoenda kumind zvinotanga zvaprocesswa mupfungwa. Like all processors, our mind also need training. Hallelujah. We have to train our minds to love the Lord. We have to train our minds to love God. Romans 12 verse 2, we have to be transformed by the renewal of our mind. So we have to renew our mind every time. We have to train our mind to love the Lord every time. Pambotaurwa nyaya yekuti pakachinjwa mazita, vapachinjwa the way we think. Kuti tizodzoka kukuda Mwari, tinofanira kutochinjawo mafungiro edu kubva kupfungwa dzisiridzwa. Haleluya. Pfungwa dzatinadzo dzikasarenewiwa, hatigone kuzoda Mwari the way we should love him. Hallelujah. Then the last verse yataverengesa, yanzi zvoni, the NIV, it says, the mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the spirit is life and peace. Pfungwa dzinokontrolwa nenyama, roof, asi pfungwa dzinokontrolelwa namweya, ichi life and peace. Hallelujah. The mind governed by flesh is hostile to God. It does not submit to the law of God, nor can it do so. Hallelujah. Pfungwa dzedu dzinokontrolwa either neflesh nenyama yedu kana kuti namweya mutsvene. Hallelujah. Paya patiri kuti control what goes in your heart, guide your heart. Tiri kuti pfungwa dzedu ndo processing unit, right? Kana tanzwa zvatinenge tanzwa, the mind processes what comes in the mind, right? And then zvobva zvazoenda kunogara pamoyo. Saka kana pfungwa dzedu dziri kuteerera flesh zvakanyanya, tichatanga kuita zvinofadza nyama, kwete zviri kufadza Mwari. Haleluya. Asi kana pfungwa dzedu dzikakontrolwa namweya mutsvene, zvatinoita zvinenge zvichifadza mweya mutsvene. Haleluya. The mind governed by the flesh is hostile to God. Pfungwa dzinokontrolwa nenyama hadzigone kuda Mwari because dziri hostile to God. Hallelujah. Haigone kusubmita pfungwa iyoyo kune mitemo mirayiro yaMwari nekuti it's hostile to God. Saka takufanira kutraina our mind. Tikufanira kutraina our mind to love the Lord, not to be hostile. To train our mind kuti flesh isataura. Hallelujah. Flesh is a sinful thing. It is hostile to God and it cannot please God. Hallelujah. So, flesh and the spirit is fighting for control of our mind. Nyama iri kuda kukontrola pfungwa dzedu, mweya mutsvene anoda kukontrola pfungwa dzedu. Taakufanira kutraina our mind kuti either flesh yagara inotikontrola, right? But taakufanira kutraina pfungwa dzedu kuti mweya mutsvene ndiye ngaalide pfungwa dzedu, ndiye ngaakontrole pfungwa dzedu, kuti zvatinenge tichiprocessa, zvatinofunga, zvinouya mupfungwa, ndo zvinozoenda kuheart, zvogara zvichibva kuna mweya mutsvene. Because pfungwa dzikakontrolwa neflesh, nyama yedu inoda zverima. Hallelujah. Nyama yedu inoda zverima. Tikati pfungwa dzedu dzakontrolwa neflesh, then zvatiri kuzoita, everything zvatiri kuzoita flowing from the heart, zviri kukontrolwa nenyama yedu. Hallelujah. Zviri kukontrolwa nezvatinonzwa panyama. Asi tikatraina pfungwa dzedu kuti dzikontrolwe naHoly Spirit, then we are able to love the God because mweya mutsvene ndiye ari kutungamirira whatever we are going to do with our bodies. Hallelujah. Proverbs 23 verse 7 inobva yati, as the man thinks, so he is. Pfungwa dzakontrolwa namweya mutsvene dzaakuita kuti tirarame in the spirit. Hallelujah. Tirarame tichifadza Mwari
because tasadzwa namweya mutsvene, haleluya. Asi pfungwa dzakazara nemufungo yenyama. Dzakuita kuti zvikanzi tiri kumuka tichinamata, haleluya. Flesh will be saying, inini ndakaneta ndikuda kurara. But the Holy Spirit is saying, uri kufanira kumuka uchinamata. Saka kana flesh iriyo iri kucontrola the mind, then you are going to say, nhasi ndakaneta regai ndirare. Asi kana the Holy Spirit ari kucontrol, then you are saying, the flesh is tired, but I have to do this. So you're going to force your body to what? To do what you are supposed to do. Hallelujah. Moyo unoda asi nyama yakaneta. Asi takufana kuforsa nyama. Ndoyo yakufana kutera. It's either the spirit leads, the mind and the flesh follows. Kana kuti the flesh leads, the mind follows, and the spirit inovayatera. Saka takufana kuti the Holy Spirit should lead us. Kuti kana nyama yakaneta, hatizoteerere nyama, tinoteerera mweya mutsvene anotitungamira. Hallelujah. So, ndichipedza, let us be intentional on what we think. Because zvatinofunga ndo zvichatichaisa kumoyo wedu. And everything that we do flows from our heart. Saka tikagadzirisa mufungo yedu, zvatichaendesa kumoyo medu, zvichange zvakanaka, zvinotikwanisa kuti tide Mwari. Hallelujah. Ndova ndazokusira this verse, Philippians 4 verse 8. To think about everything that is true, that is right, that is pure. Anything that is excellent is what we should think about. Hallelujah. Thank you very much for listening. Hallelujah. Wangani wakafarira service yedu ya nasi youth. I'm a preacher. It was a very powerful service. I think what I got from it was prayer, faith, love, chimwechi, ni prophecy. Hallelujah. Amen. Panikushika pano nguwa yangu yakupera. But panono asingandiziwe nonzi brother Billy Matemba. Amen. What interesting. This is single. Hey, pitches rangu rakatarisa online apa. Ndingosvika panguva nango Moreso mama na tete wangu baba Matemba na mama Matemba. Nasisi wangu arapa kunonzi kuma-teens Samantha nemumwe ari ku Sunday school Latisha. Yeah, thank you so much, and I had a fun time being the MC for you guys. Hallelujah. Vafarira chete service yedu. Hallelujah. I need no introduction, but my name is Milanda Magwenzi and I was your MC. I'd also like to welcome my family, Takawandi Zaman, but I would also like to wave Gogo, and Gogo Anguma, which slash Mama there. I'd like to welcome you to the church. Also, I'd like to welcome Terence Magwenzi is with us. This Sunday service is always not around, so a special welcome to you as well. Now, President Oshipichuya Digitora offering, and then Tosi Rangwe Sekuna Mfundis. Hallelujah. Hurombo, sorry, sorry, walusa. Hurombo, sorry, sorry, walusa. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Hurombo, sorry, sorry, walusa. Hurombo, sorry, sorry, walusa.
Hallelujah. Ndaonzwa language nyowani hanzi kune chinonzi ma-apple. Ukana kuine peaches akuzori na-apple. Zvakaoma izvi. Alright, ndinotenda Mwari neservice yakadai, nditende vana vedu vekuyouth kubva vanga vachiita background vachimhanya behind scenes vamira pamberi vanga vari kupraise team vakaisa mari yavo kuvindage nekuchena kwavakaita. Hallelujah. Vangani venyu vafarira service yanhasi. Hallelujah. Hallelujah. Mwari verugare vatitire zvakanaka. I was writing notes. Melbourne said, put in the work. Prayer by prayer, scripture by scripture. Ndabatisisa chinhu ichocho. If you go to the gym today, you won't see the muscles today. You need to keep on going. Amen and amen. Prayer by prayer. And he was saying, don't stay on the faith that you have had. Seek an encounter. Base your faith on things that have happened to you so that you can build up on that. Wana paunoti Mwari vakaita ichi. And this is my backbone of my faith. Well researched. Vangani venyu vapabata ipapo. Prayer by prayer. Wait. Build your faith on things that are tangible. Rega kugara naMwari vari muBhaibheri. Azotera Brenda ati, can the bones live? Words don't die. Must be ahafi. Whatever you say, it lives. Amen and amen. Ukati varume imbwa, chokwadi vachakuruma kusvika wapaira kutsakara. Ukati vanachera vanotuka, uchatukika zvokwadi because you are living in your words. Amen and amen. Ukati vana vemazuvano havasina musoro, unobereka mapenzi chete because you are making it in your words. Ukati zvinoita, zvinodi, zvinoita. Amen and amen. Romeo said, kune nhamo dzekwaFaro. Unoshanda sevamwe, asi chekubata hapana. Hauna unyope, haungodyi chete zvawashandira. Asi unyope haudi, hauna. Unotoshanda but hauzvidyi. Akazoti zvakare kuBhabhironi kunodyiswa zvakapirwa. Vaya vemakaro vanoti pese pangosvika unodya, uchadyiriswa mipiro yevanhu. Uchachinjwa mazita nevanhu. Shandisa pfungwa dzako, kwaunoswera ndiwo wakuteera here kana kuti wadaidzwa. Idya zvaunoziva kuti zvabvepi, upfeke zvaunoziva kuti zvatengwa nei. Unogadzwa nevaBhabhironi. Amen and amen. Anditi, unogariswa nemaBhabhironi, simba rinopedzwa, unochinjwa zita. Paazoti kune vanongogara pagedhi, itai henyu zvamunoita, asi hamubudi gedhi. Amen and amen. Then azopedzisira ati chimbokondrorawo zvaunonzwa. Rega kuita unge public toilet. Yekuti chese chavangonzwa unomhanya nacho. Control, safe what comes in. Nzeve idzi magedhi aya. Nemaziso aya magedhi ngaazive zvekuisa mumusoro. Pfungwa dzako ngadzinzwe Mwari. Ukondrore zvaunonzwa and your process unit must work. Rega kushandisa pfungwa dzepa next door. Apedzisira Rufaro ndozvaataura. Ati pfungwa dzako ngadzikondrore zvadzinofunga. Control your mind. Vana vanga vaine revelation. Chokwadi chacho ndechekuti vana ava vanga vaine revelation. They did their work, they researched. Kana wakajara kuparidzirwa namufundisi nhasi wamborinzwa richibva kuyouth. Kuti hauna here maBhabhironi ari kukushandisa. Hauna here vana Faro ari kukushandisa. Hanzi unogona kunge uri muchechi wakatotenga ice cream ukaipa bhebhi. Uchiritsika pasi kuti riteerere. Wazonzi na-youth leader, aiwa uri kutsika pasipo, the idea is good. Kana wauya muchechi, ziva wekuswera nawo, ziva wekutamba nawo, ziva chavafambira. Handitika, anga asingatauri nyaya yebhebhi, anga asingotaura kuti munzwisise kuti unogona kurasika urimo. Uchitoenda kurufaro sevamwe,
uri kuenda kuprayer but gumbo rakatsika pasipo. Marevelations acho anga achingouya nevadynamics avo zvichitiitira zvakanaka. Kwakuzoimbirwa zvemutukudzi youth ayakaoma. But ndofunga vanga vachingoita kuti zvinakidze handiti. They were taking us down the memory line. My pictures, my videos, everything. The youth had put on their effort. Chokwadi vaisa chi effort. Tibatanidze maoko, titende vana vedu, nekushanda kwakadai, nerunyasha dzakadai. Ava ndo vamanzwa, but they have worked hard. Titende baba namai Tolana. Avanawo chavamira, hapana chavataura, but behind the scenes. Babana mai Tolana, babana mai Dube ne youth board, mwari tivafarire ne vintage. Nasi na ndakapfekawo semi mundirombererewo maoko. Amen and amen. Nasi na ndakatonotengawo bhutsu yewhite kuti ndingokwanisa kukwana mu youth imomo. Amen and amen. All right, to all the fathers, mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Vana baba, handiziva hangu kuti manzwei pauya vana vachitaura kuti you are the best daddy ever, but kana usiri best, how do you feel? Mwana anozoti pamberi pevanhu angotiwo best daddy ever, but are you the best? Vana baba da kusira mubvunzo, are you the best? Vana havazogoni kutaura pane vanhu vangoti vana baba. I also want us to pray. Pane 1 or 2 ma testimony abva kuvana andoda kuti tinamatire patichaenda kumba patinonamata mangwana sana baba nana mai. Ukanzwa mwana kuti I want to honor my father in heaven. Vana baba, let's go and pray against the spirit of death. By all means, let's be there. Let's not do my careless habits that makes us go early. Let's pray that we are there for them so that they can make us proud when we are there. Asikuna ana baba vasiri my best daddy ever. Mbono zvibvunza kuti how do you feel? Mwana wako akabata mic achiti you are the best daddy ever. Iwo chinyatsoziwa. Haudi nganga kana muprofita kukutaurira. Unonyatsoziwa kuti uri baba vane utsinye. Unonyatsoziwa kuti uri baba vari abusive. Unonyatsoziwa kuti uri baba vari negligent. Uri kunzwa sei? Wambonzwawo sei mwana wako achiti best daddy ever neunhu hwako? Vana baba pakaoma. Mwana anenge auya panobva the best daddy ever, iwewe uri usiri best. Munoziva kuti zvinorwadza kuti there are so many men who are very irresponsible. They don't care. They just don't care. Vana baba handei tinozadzisa shungu dzevana vedu vari kusunday school, shungu dzevana vedu mateenagers, shungu dzevana vedu mayouth. Hakuna chinhu chinorwadza vabereki sekurovana zvibhakera pamberi pevana. That trauma, stop that nonsense. Vana baba nana mai, vabereki taitirwa Father's Day, taitirwa Mother's Day, handei tinorarama umai, handei tinorarama ubaba chaiwo. Munotemana nemakapu pamberi pavo vouya kunoti you are the best daddy ever. Uri kunzwa sei? Vakaoma. Handei vana baba, handei tinova responsible. Ngatiitirei vana vedu zvakanaka. Let us be responsible. Vana baba chete maoko mudenga yaka. Vana baba handei tinova responsible. Let us be responsible. Hakuna chinhu chakanaka as a loving, cuddling and a kind father. It goes a long way. And it goes a long way. Nemi wana mai musazotidena kuti nekuti tadzi hanzi musapopoti. Tibatewo zvakanaka tichengete hasha dzedu. Pane vamwe vabereki vairwabva vanyorerwa tsamba nevana. Unzi we can hear you fighting. Waisirwa nepasi pedo. It's sad. Let's stop domestic violence. Let's stop fighting. Let's stop all this nonsense. Let us go and be best daddies. Amen and amen. Youth, what do you want us to do? Lopa masiri, the next time, another item. What do you expect from us? Imimi say youth, murukumbo day. But maonoti, they appreciate us. Maona ma pictures, avakaisa apa, vachinosaridza kuti vana baba vari vadiki vaita sei. They want us. Hakuna munhu anoda kuti baba vake rive benzi.
Vana baba, let's go and be there for our children. Let's go and love them. Let's go and be available. Kana tine hasha ngatidzinamatirei, kana tichidya mari ngatirege kuidya, ngatirarame zvakadii zvakanaka. Youth sando dzenyu. Youth sando dzenyu. Ndokupai sando dzenyu. Ende youth kamaita henyu, maitawo kuti vana masinire vapfeke matrauzi emabox. Majini emahomwe. You see what I'm saying? Pana one baba wanda wane shoti anjana ankuvasako. Avanomboya nechekumberi nasi. Nemamwe madrezi andaona. Yeah. But thank you parents for dressing in a youthful style. Let's support our children. Professor vasongopfeka boots ye youth. Munogona kuti kandira ndivaratidze vanhu. Ngoti pai boots yenyu vanhu vangoona mongoti pa boots. Ndoda Professor vauya ne fashion ye boots ye youth. Saka vakapfeka also youthfully. But it's nice. I enjoy Shannon helping me to dress like a youth. It's nice. It makes life better. Babana Gogona Sekurushakata, where can I always use you? They also listened to the church and they are dressed in a youthful manner. Check how good they look. In a youthful manner, ku church, azvina kunaka ere. Vana vedu vakataura, vanhu vazhinji they are youthful. Ndaona vana sekuru Baba Gondwe, they are dressed. We listened to our children. Youth, if you come up with programs, we will support you. And it mazona azvina kunaka ere tichiteerera vana vani vedu nai neniwo I'm dressed very youthfully today for the sake of the youth. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka youth. One thing that I can assure you and I will assure you, we love you. I have never said and I will never say that the current generation is cursed. I will never say this generation won't make it. For me, you are the best. There's no any other best generation than you because you are our foundation. We rely on you. We depend on you. We appreciate you and we love you. Youth, feel loved. We depend on you. The future of our lives is in your hands. I will never determine what Shannon will do. So I will never say, I'm sorry. I told him sorrow because in the watch. And you say, church, what I take up at Sira and Chinamata Tiende and go to the farmer, a guy in the tender Mari, Nekutio imimi makaona zera to make me a father. The love that you give me as a pastor and as a father to AFM Rudaport Prayer Center. Mariva kuitire shakanaka. To my family, Shannon, respect, Natasha, Romeo, Evans, who else is here, Kunashe, Ngao, Ngwetino Daishe, Watidaishe, all of them, I really appreciate your presence. My departments, also church board, the church at large, you have made me a father. I've grown beyond my age because of you. And I don't take you for granted. Now, when I'm uniform high school, you can stand up. People really did it. She's in full, complete uniform. People really took it serious that we wanted to be youthful. I think I'll give you another Sunday in September again. For the good performance, I'll repeat you again with another service in September. We really appreciate the love, the warmth, the journey we are walking together. Mwari vatitire zvakanaka simudzai maoko enyu. Baba ndinokutendai nekuda kwekereke yakanaka kudai. Neva makadana mukasarudza vari pakati pedu vanonzwa izwi renyu. Baba vangu varopafadzei vararame mazuva akanaka. Baba vangu vamakatendera kuti ndigoshumira, ndigotaura kuupenyu hwavo zuva nezuva, ndigofamba navo pakuparidza kwangu nerwendo rwenyu Mwari rwamakandipa kuti ndifambe. Ngavakomborerwe varege kupererwa nezvekudya, varege kurwara kana kuremberwa. Bvisai mazuva anorwadza kumberi, muvaropafadze nepfuma nemufaro. Chese chavanobata ngachiendeke, chese chavanonongedzera ngachibudirire. Vakataura mazwi
nekuroya nekurwadzisa ndinomashayisa simba. Baba maita henyu masikati ano nezita raJesu. Ropafadzai kereke, gamuchirai zvipo nezvegumi nebasa rese ravanoita ropafadzwe nekugamuchirika pamberi penyu muzita raJesu. Amen. All the girls, my mfundisi want to see you. I mean 19 or vakapedza high school up to girls. And tinoonana ku prayer room. Then ma catering team, pindai mu kitchen menu, vamunoshandira. Then vese vanogara mu town cell group. Vanogara mu town cell group. Vanogara mu town cell group. Inonzi Rudapo town yese. Munoda kuonekwa na sekuru na gogo Shakata izvezvi. Vese vanogara ku town cell group. Ndokukumbirisai Mwari vachitibatsira. Vanogara ku town cell group mese. Ndokukumbirisai munogara. Endai panogara ma-visitors apa makauch apa. One visitor yauya nhasi mugoonawo Professor Nyabadza, Professor vakasimudza ruoko zvitiitire zvakanaka. Town cell group, munhu wese anogara muRudapo town. Tiende tinoona, tiende pamakauch ari apai. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu. Amen. Vakani venyu vaitirwa zvakanaka neservice yanhasi. Youth woye! Youth woye! Youth woye! Sando dzenyu komborerwai nashe, tosangana next week panzvimbo ino muzita raJesu. Amen. Girls tichienda kuprayer, town cell group tichienda apo.